Alright guys. Andisi kuda kugara nguva yakareba. Toda ngoti titaure. I know kuti Tilda ari on live as well, but toda ngoti titaure nenyaya yezviri kuitika yemwana ushu. Mwana ari kubuda chinzi ari kubatwa rafu. Kuda iskiti kunzi Nherera here kana kuti nyaya yeshuwa handizivi, but kana pachinge paitika nyaya dzakafanana neidzi dzanditika tinoda kuto expose vamwe vanhu vanenge vada kumhanya kuti vade kutaura zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Handitika right. Maswera sema mukasema neri kumatima nenyika guys, handina hangu kuya kuzoita live zvenguva yakareba pana apa, but nyaya yangu yanga iri pakuti mushure mekunge makuseni vanhu vatanga kumuka vachiona nyaya iyi ichitenderera. Handitika pane mukadzi ari no, I think dzadza Maskati kuno. Pane mukadzi ari kuAmerica anonzi Mama Murozvi andifonera, right? When she called me akati Sis Melly ndokumburawo munditsvagirewo mwana uyu. Ndikati harisi drama here. Ndatomupindura kuti harisi skit here. Zvikanzi no, pane kwandaona kuchitaurwa kunzi inyaya yechokwadi. Ndobva yana mascreenshots. Zvikanzi pane munhu anonzi Thomas ari kuti ihama yacho ari kuti izvo inyaya yakaitika zvechokwadi kuzaka mubhuku rekwani. Handitika ndobva arondedzera. Handiti saka inyaya yechokwadi tibatsirei kutsvaga. Ndikati munhu ndomuwana kupi pasina kana anything. Zvikanzi no, isai nyaya iyi papage anokurumidza kuwanikwa. So I took ndaisa post yekuti by the way, if they send a video yacho, can you please help me locate this child, because anga ari kudiwa nevakadzi vekuAmerica ivavo ndo vanga vari kuda mwana ushu vana Mama Murozvi. Ndichamufonera panapa, right? So adaro manje ndabva ndatoitawo zvana ndichitoitawo busy, anatozombocheka post yayo kuti iri kufamba sei. Saka Mama Murozvi azondivinga nescreenshot yemunhu anga achizviti wataura naye ari kuti hama yacho yemwana uyu. Handimuona
anonzi Thomas. Ndobva ndatofonerawo Thomas iyo hazvisho ndisomsendera message ndikaenda panga pachikomentwa inini naThomas uyu achitaura nevakadzi veku-UK. Ndikatonokomentawo ndikati check your messenger, ndikatomuti tipewo kanhamba dzaamai stepmother vanga vachibata mwana Rafu. Zvikanzi namba handinasi ndiri kudii, regai ndikutsvagirei ndiri hama yacho. Mwana akatorwa nasekuru vacho nezuro akaenda kuGweru. Ndobva ndirondedzera kuti mwana uyu anowanikwa kupi kwacho kwai kuzaka, asi handisi ndoda kuzvitaura. Ndoda kumuunza pano, ndoda kumufonera, ndihasi kuzati ndiri live. Ndoda kufonera Thomas uyu pano odzokorodza zvaandiudza ati iye hama yacho. Handika tozoadresa zvakare kana achinge ataura Thomas uyu apedza kutaura zvaandiudza ini ati iye hama yacho nezvaanga achiudza vamwe vanhu. Handitika tozoadresa madiaries ari pano kana kuti mastalkers ari pano asina kumbobvira takaona chibatsira kana anybody kana guys padiaries panapa pane vanhu vanoita zvokubata mari. Atibate mari isusu, Melly haabate mari. We see a need, tinoendesa kwainoendesa kune committee yepano. Committee yepano investigates, yainvestigata ndo vanozoapprova, ndiko kunobatwa mari. Handika ndo kunozoitwa zvese. Handiti but mukufamba umu nemukunyora manga muchiita mamwe madiaries kutita kunge as if mari inobatwa naMelly and as if kune vanhu vanoda kudyirwa mari, simply because you look at all those people who were saying all that. Handitika vanga vachitaura izvozvo hapana kana one even kubhuku rina treasurer wacho ari ku-UK yuku rekuti zita rake rakamboapia kuti akabvisa senda achibatsira mumwe munhu. Chakanakira manje mascreenshot ndechekudai, screenshot kuno kwamunenge muchinyora anotenderera tinochengeta, atorwa achengetaka. Handitika kuitira ramangwana ukaura ndambudziko rabvisa senda wanga uchihumana mune mamwe mapeji mune mamwe magroup uchawirwa nedambudziko rekuti uchadari help rubatsiro kwamanga muchiumana vakubatsirei ikoko. Don't ever come pano padiaries muchitaura tanzi ndawirwa nenhamo tibatsirei, because tichakurangaridzai nekuda kwemiromo yenyu. Kwazvinenge zvabva nekwazvinenge zvasvika munenge musingazivi. There's no need yekuti mutenge kumhanya kuaccuser people kuti vanhu vanoda kudya mari dzevanhu musina kunzwisisa kwabva nyaya. Right now what I'm going to do, ndiri kuda right now zvandoda kuita, hakuna munhu akolektigwa mari, hakuna munhu akolektigwa send. I just put a post because ndakumbirwa namamomurozvi. Ndichamufonera pano kuti ndisirewo post mutibatsire kutsvaga mwana uyu padiaries. Ndikatoisa machats angu. Handika so those vari kuti Melly oro vari kufunga kuti kune nangwara kudyirwa mari, I don't care about those people, but ndo zvandinotaza kuti kana ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira, miromo yenyu inoreba nekumhanya kutaura zvinhu zvamunenge musingazivi, zvamusina mafacts nazvo, musina mafacts nazvo. Fact yozobuda papaya monyarira kupi apa tose mukadzi mukuru anonzi mai vemumba, mai vemhuri vanenge vachimhanya kutaura nekuspreada word rezvinhu zvinenge zvisina kuitika, zvisina kutaurwa. Handimaona hakuna munhu ambokolektigwa any cent because ndangoisa post inini and I was busy with whatever that I was doing. Handimaona handina up until iko zvino manerana, let me just follow post yamamomuro zviyaya anogona kufunga ndamignora. Ndipo ndatanga kutoedza post macomments. That's when I saw macomments anachiti aiwa iskit. Handimaona sekupindirawo ndatotomboita ndobva ndatofonera mamomuro the same time ndikati vakoma kuri kunzi ndakuudzai ndikati munhu inenge skit, kuri kunzi iskit. Zvikanzi no inda ndichitofunga kuti ndandiri kutoda kubatsira mwana uyu. Ndikati but look vakoma, nyaya iyi yakutoita sekuti kune vanhu vanga vachida kukolekta mari kuti idyiwe mari izvi. Handi zvikanzi no mari yacho yanga ichikolektwa ichienda kunani. Ndikati I don't know. Nditozvona macomments umu mudiaries umu. That's you madiaries, mamwe madiaries, mamwe some of you madiaries mine misoro muviri. Handitika muri masiku kuviri. Handitika hamuzivi pamakamira. You are not forced to be here. Zvirina ndisari pano apa tiri vanhu 300 tichita zvinhu zviri transparent zvinobatsira. Handitika hakuna akamboti ndakadyirwa mari pano padiaries for no cause. Hakuna munhu akamboti akadyirwa mari pano padiaries for no cause. Hakuna. But you are quick kuti mutanishe mazita evanhu muchifambisa kuti kwada kudyirwa mari kwakoletwa mari. Mari yakoletwa kupi rini? Maona mari chikoletwa kupi? Hamunyari here, hamunzwo kutya here, hamunzwo mhosva here mukati menyu. Muchiteka kuti madiku yamukabvunza kuti muye kwatiri kubvunza kuti what is going on, chichiri kuitika, because as far as we know it's a skit. Unomwe mukadzi mukuru ane mazama akarembera kudai, mukadzi mukuru mudhafu akasimba kudai, so anonyera post kuti manga muchadyirwa mari kumagroup. Come on, you do what you do kumapage kwenyu, we don't interfere. We are doing what we are doing here as my dads. We don't even need you to come and interfere. We've got a structure here that handles nyaya dzemari idzi. Antika Melly does not bata any mari. Antika Melly habati mari pano. Pane
pane structure iripo, pana treasurer aripo wokuti anditooni zvinenge zvichiitika, zvinenge zvichiitwa kuuk. It's not even me, it's not even in Africa, right? But simply because you hate somebody with a passion, asingadyi kumba kwako, wosingazivi, wosinambovhera wakasangana naye, you're quick to quickly distribute zvinhu zvamusingazivi zvamushekunyeba. Now I was just asking, just like Shandongo itirwa nevanhu vakawanda kuti ndisirewo nyaya yangu, then I take it and post. Ndaisa nyaya kuti can you please help me locate this boy, because nandakumbirwa netimu iri kuAmerica, right? It's wrong, madzimai. Vamwe venyu mukutongomukira kumakuwa, kukuswerera makuwa, kugarira makuwa. Hakuna nothing chamunogona kuita papenyu chakanaka, kana chamunoona chakanaka, kana chamunogona kurumbidzawo hapana. But regai ndikurangaridze ndichiti, ukaburitsa muromo wakaipa nemuromo wako wazviburitsira iwe, mangwana to come back to you. Ukaburitsa zvakanaka, it will still come back to you. Ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Handiti, so you people ndakukuadressa apana munhu panapa anobvumidzwa anonzi uri kumanikidzwa kuti uve pano kana kuti ucommente kune magroups, but mascreenshots aya even if tisiko kumagroups ina ndiko kumagroups akawanda, but mascreenshots aya anotenderera, anofamba, tinoona mazita and pamunenge muchikomenda pa we see and ivo vacho this committee iyi iripo pano right now vanochengeta those names, they keep them for tomorrow because dambudziko hariwire munhu one, dambudziko rina kuti rawira uku mangwana kwako hariwiri, rinowira kwako even uri mhene uchizvita ndina zvinhu zvangu zvakarongeka, mumwe musi upenyu ivhiri usina pekutangira. You need these people, you need these pages, you need these groups kuti uwane rubatsiro, uwane help. Vanhu vanobatsirwa vamwe vari kuuk, vamwe vanobatsirwa vari kuZimbabwe, vamwe vanobatsirwa vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Some of them we don't even know them, andika they just come pano toisa team yedu yo investigate, andika yopa go ahead kuti ngakubatsirwe. Treasurer ariko ikoko, kuno South Africa kuna treasurer wako asiri meli, andika changu inini is just kungoti mapost anenge awuya ndaubatsirwa, I just take and post, right? So if you hate Melly, do not hotspot other people to hate Melly, right? Because you people also who vacho vanonyora and who claims to say what, I don't give a damn, but musatanishe zitare munhu musina mafacts, right? What I'm gonna do right now is ndichafonera mukomana, the so-called Yama. We need to expose this person as well, because when I spoke to him ndapuwa zita Thomas uyu ataura kuti iyama akatondiudza nepanowanikwa mai ava nemunhu aitora video. So for you kuti munzwisise ndoda kuti ndifonere baba ava vasi kuziva kuti ndiri palive, ndovabvunza mazuwana here vanhu vaya imi nyatsondiudzai paenda taura nemi munyatsonzwisisa, andika munyatsonzwisisa, musatange kumhanya kuda kuti mutaure zvinhu zvokuva munenge musina kuswera, anditika, because whatever that we are doing pano, we are doing zvine transparency, anditika, and vanovhura muromo achitaura. Andinamboona even if I'm to ask right now the treasurer kuti pane mazita anonyorwa pasi kaya, tokumbira kuona pakambobvisawo 5 rand kana 2 pounds kana $1, akuna zita rake parino appear, but those are the first people who rushes to say kuti madyirwa mari, vanhu vari kudyirwa mari, vanhu vari kukolekta mari. Come on, waona mari ichikolektwa kupi? Ndiani akolektirwa mari? Ndiani akolektirwa? No guys, vandakuenda kwaTilda, you can go kwaTilda, vari pano vanoita zvepano, hatisi kuita anything kana kudii, vanoita zvekwaTilda, endai kwaTilda. Handitika vai pano muchazongoiona hati delete, munozongoiona. Let me call this guy. This is the so-called Yama Ushu. I'm calling the guy. Do you want to phone it up? Right. Yeah, now he's on live.
right? This guy told me kuti ari mujobeki ihama yacho, and he actually told me what surprised me. Oh, muri kuona pandataura naye masikati. If you can see, guys, take the screenshot. Anditra video call, take the screenshot. Anditra video call, I spoke to him 3 minutes, some 3, anditra video call, 4 minutes, almost 4 minutes. Torai screenshot. Ush. Torai screenshot. Torai screenshot, take the screenshot. Anditra video call maskati. Pandataura naye akatonditi is in South Africa ano driver. Anditi akatondizoti vana ava i2. Handichika one akatorwa iye mukomana uya abuda pavideo akatorwa nasekuru nezuro akaenda kugweru. Handichika and the other girl akatiza akauya ku South Africa arugara muno South Africa but haasi kuziva kuti ari papichepo chaipo. Akatotaura kuti baba vevana ava varamba kuti mai vasungiswe because vanhu vakaenda vemuraini vachida kurova mai ava nezuro. Handimaona ndikati akatora video ndiani zvikanzi mukadzi anzimai vanzimai ani ataura zita ravo vane shop padhuze nepapo ndo vakatora video mwana chikandigwa plate. Handi muri kunzwa? So munhu ari kutotaura kuti ini sezvineiwo ininika anziri kuti calling exactly sezvineiwo inini samwe zvinhu zvinika kunyepa mukatika ndinongoita kakuzvilezera so ndabva ndangokanda nyaya ndobva ndadi ndangoignore. I never made a follow up pandatumana nevasikadzi vekuamerica kuti tifonereiwo mutsvagire munhu anamboita follow up because samwe maybe ameno after ntaura nemunhu iko zvino manherana ndo pandati regari mbotosa post yaya kuti yafamba sei ndo pandotosangana nepost kunyepa vanorajirwa mari pane ma screenshots this and that man muri kunyeperwa and what not, and I'm like ko post ndo kwaitazosvika uku kuti vanoda ujirwa mari. Come on, ndobva ndatofonera mamumurozve. Alright, this guy ari online muri kumuona it's green uyo aripo but is not picking up. Torai ma screenshot mumufonere. This is the guy ari kuti hama yacho uyu ari kuti kwai kuzaka kwai kubhuku rekwani I don't know ushu. So right, what I'm going to do right now ndakuchifonera manje munhu andikumbira kuti ndise post makuseni nditsvage mwana uyu ndimutsvagire mwana uyu ndakuchimufonera manje so that I clear my name. Because vamwe venyu muri vana satani muri vana diabolos nyoka. I don't know how you manage to sleep at night. I don't know. You are here. Amufoseredzi kuuya pano. You are here kuya kuzotora kuzongoti you find joy in seeing confusion. What kind of people are you? You find pleasure in seeing people, confusion. Confusion. We are busy preaching peace and love and unity. We're busy kunza division, destroying, people. And I don't wonder what kind of people you are. I just don't know how you sleep at night. Kuti muno zvifambisa sei. You come here, Trima Diaries, Viva Diaries. Then Ugoko, you are commenting nonsense. Come on, really? Pamambo ndona pano nchiti. Vediwe butsai mari kwaita mwana arida kudyiwa mari pana akubatsirwa ndinde papi. Mambo ndona opa live. So why were you saying going around saying kuti melari collect mari? Who did I collect money from? Aripo era collect mari kana aripo ngani sumudziro usitara kati ini ma collect mari yangu. Please shame me. Ndinyadzise uti ini ma collect mari yangu. Kana kuti mandivinga mukati ku collectai tipeiwo mari yemwana. Aripo. Hapana. That's wrong. I'm calling Mamo now. This is Mamo Murojwacho. This is the lady and the approach out. Hello? Hi, Sisi, I'm just trying to clear this up. Okay. Let me find somewhere to park. Hold on. All Let right. me find somewhere to park. I'm driving right now. Hold on. Okay. Hold on. Okay. Hold on. Let me try to find somewhere to park right now. So talk to you. I'm sorry. Okay.
Guys, if you don't want to be here per diaries, please do not be here. Amumanikidzo kuve pano. Zvakare panobatsirwa munhu, you are not forced kunzibatsira. You don't want to help, it's fine. Don't help. Usingafarire kubatsira. Yellow. Hello? Yes, Mamira Manch, right. Ndiri pano apa. Can you please explain to me Sisi kuti makuseni pamazoya kwandiri ndiri kutsvagirei mwana uyu. Chichaitika? What happened? Okay, ndini ndakukola because I saw this post last night yakaiswa na vanonzi Thomas mutangiri vari kuScotland. So ndavakola inini papost kuti ndikavabvunza kuti nyaya iyi yamuri kutaura ndeyechokwadi here zvikanzi inyaya yechokwadi yandakatumirwa nemunhu ari kuSouth Africa. Okay, we need more details because I want to help. I didn't say a group or anything. I want to help. And ndikakukola iwewe ndikakuti Melly ndikukumbira kuti undibatsire ndakubatsira mwana uyu because as a mother ndarwadziwa nezviri kuitika kumwana uyu. Iwe ukanditi haisi Skit here ndikati no, ndataura nevanhu vanenge vakati wandei, ndataura nemumwe anonzi Irene Mamoyo nemumwe anonzi Thomas what's his last name? The one who was claiming to be Ama yacho, yes. Akati ndobva ndati okay rega ndobva ndati rega nditanga ndataura naye ndobva ndaningirika ndatextira mukomana ndobva ndamuaska for friendship paFacebook. Then akauya kwandiri akanditi inyaya yechokwadi mwana uyu akafirwa namai vake vatofa muaccident. Vana vanga vari vaviri mukomana nemusikana. And the girl is just 16, she ran away and she went to South Africa. And this boy treatwa na mainini vakava. Ndobva ndamubvunza kuti aitora video ndiani zvikanzi ishamwari iyanditi ishamwari yamai ava but anga arwadziwa nokona mwana achikandirwa chikafu. Ndikati no. Inini as a parent ndatadza kurara. I called Thomas Mutangiri vari kuScotland. I called several people vari kuEngland. Guys, we need to help. And mostly people who help are the people vari diaspora. Diaspora is like me. Just know yet to try kubatsira vanhu. But zvokuzonzi Melly ati arikukolekta mari. Hapana mari yakoletwa. And takatoda kuedza kutsvaga mwana uyu family yake first. Tizwe nyaya yake then we help. Saka ndisinozivawo kuti ava mai avanonzana ndosaka vakatukwa nandingirikiri nefriend yangu Fred ndingiri kuholodwill because she's stupid. Vanotanga kuisa ndingirikiri mapost vataura kuti hanzi Melly iye akabatsira vanhu vangani. How many people did she help? Madiaries tisinogara tichibatsira vanhu. Iye akabatsira vanhu vangani. Anoswera achizotaura kuti ari dzevanhu. I'm so mad right now. I'm really mad because I'm the one that put some nyaya iwo Melly. Ndinda kukola pakati pausiku inini. Because ndandisina kurara as a mother ndarwadziwa. Kuona mwana achikandirwa chikafu kunge huku kunge imbwa. Iwe watombotaura kuti zvai inenge iri kunzi Skit one. Ndikati aiwa ndataura naningi. This guy with Thomas ningirikiri. And I even asked you for ndimi mandipa zita rehama yacho ndikati ndipe zita rehama yacho nditange ndakonfirma mukandisendera screenshot ndikamusendera message ndikamusendera message kuMessenger ndikaona paanga achikomenta papost yenyu nana hanzi Irene Yeukai ndikanosvika ipapo ndikamuti can you please check your messenger akazondiresponda ndamuti check your messenger ndatoita live idini today ndaita live idini I was supposed to do my errands and then just wanna but I stopped because I have to go on live. I'm a mother, I'm a grandmother. I need to help this boy. Hiya. It's not good for me ngada kupirwa mari yangu inini ndino watu ndaifana kutongechizopirwa mari because ndinaenda kutobudisa mari. Hey. So amene kuti vari kutaura kuti anzizo Melly angada kudya mari yevanhu. Ipi yacho yanga ikolektiwa kupi. Even Thomas wacho ndamuudza kuti we don't give you money. We want the family yemwana uyu
ndadai ndatomuti ndipe nhamba dzababa vacho vemwana kana sekuru vakatora mwana vekugweru because kugweru ndo kwandinobva andisvika havandinetsi kuwana ndatomudaro zvikanzi let me look for the number ndokupai nhamba ndikati iwe uri kuti hama dzako hauna nhamba sei andiona vanhu vatangokutanisa zita rako iye hana iye yuyu gurupu rake rakabatsira vanhu vangadi handisandamboona ndabvonzwa kuti kune munhu akabatsirwa kugurupu iro yes anisa nyaya dzevanhu munhingirikiti papeji pake but how many people did she help one uzosvera kuti hanzi vanhu vada kubirwa mari kumagurupu which group is she talking about which group is she talking about na utsinye wacho une mazimba hwakanyanyisa so utsinye wacho une mazimba is too much is too much to put effects right they need to put effects right ndosaka akatukwa ndihakiros ndosaka akatufa naFred ndakamudzura titini nachitwa body shaming naFred Fred is my friend ndikamukola Fred ndikati Fred you don't do that you don't shame vanhu vevakadzi zvikanzi no mamo mukadzi uyu ataura zvinhu zvisina basa rese zvine nyaya yevana vangu inini and stuff anongotora nyaya dzasina kutanga anyasonzwisisa anofanira kutanga anzwisisa kuti nyaya iri kuenda kupi angachibirwa mari wacho ndini munhu angafanira kubirwa mari yacho newhoever unangatishapa mari I wasn't giving it to Melly. I wasn't giving. Ndaida kutsvaga family yemwana uyu and this boy this man who South Africa uyu anonzi Thomas ndiyati hama yacho ndinobva kuzaka kujerera kundanga akatondipa nebhuku racho nekunobviwa nemwana uyu and everything ini ndida kutokumanikidza Melly wangu usingadi ndatokumanikidza ndikati ningirikiri my sister ingatinogara tibatsira vanhu wani ndibatsiro tikangoti ini ndoda kungoti undibatsire kuti titsvage chete the family then I'll start from there ndikawana the family inini I'll personally spend my own fucking money not kuti hanzi zokunzi hanzi I'm sorry handitozvionawo panapa hanzi kune samwe kwanyorwa kunzi Melly atokolekta mari ari busy kolekta mari ndatozvionawo panapa I'm like wow mari I don't know kuti ndekuti vanamboendawo live ndikanamboendawo live kana kwanakolekta mari kana kwanakolekta mari yacho ndikati ndipo mari ndepapi I'm surprised because you asked me kuti tsvagire hamusiri mimega mauya pane wanakatopina pana panonzi Samantha Gumbo came also after inini achitonditi nditsvagirewo mwana uyu Sis Melly ndipostirewo munitsvagirewo mwana uyu kune vanomuziva ndikati it's all over kuri kunzi iskit ndatopinda comment yakapa atokonfirma kuti ndauyawo kwamuri mukatonditi iskit ndikati kuri kunzi iskit ndobva ndangosiyana nazvo I didn't know kuti nyaya yangatoescalata kusvika because I was not on Facebook handinatombozva kuti escalata kusvika kwese ikoko nyaya kokuti kune kumagroup kutonzi Melly ari kukolekta mari kukolekta mari kupi nguwai when from who patakamira nekuti makuda aukura kana kuti imbwa yaukura hatikuzomira tichapota tinobatsira kuti anonida kubatsirwa kana vanonyepa vanongobatwa izvozvo zvabatwa kuti ndezvekunyepa saka hapana munhu ndatorerwa mari exactly that's why I came ndosaka ndati inini ukaita chakanaka unozviitira ukaita chakaipa unozviitira pati panyaya yenhingirikiri panyaya yemapeji or magroups anonyora zvinhu zvekunyepa ka anyway tichangoripotawo achangovharwawo tichangoripotawo ovharwawo anditika because it's wrong rather munhu dei angatouya atobvunza kuti ko nhai ndachangomupindirawo kuti inini ndakumbirwa nevanhu but not kuti ndibatsira nokuti vangoti vari kuda kuziva kuti angawanikwepi then ndopa madetails vokontinya naye yanga isitombori nyaya yekuti diaries these are personal diaries people who wanted to help kana dei yanga nyaya yechokwadi vakazvimirira noti kuti madiaries isezvo kutanga tiri I don't care about her. I don't know her. This Hannah, I don't know her. I don't care about her group. I don't care. Inini I'm a diaries. Saka ndataura kuti inini ndikukumbira kuti undibatsire nditsvage mari yangu ndega inini my own money yandinozvishandira inini ndibatsire mwana uyu because I'm a mother, I'm a grandmother. No, apparently hauna mari yawambokondetira kumunhu iwewe Melly. Andina apparently kuri kunzi hanzi iskit it's a skit I was trying to kuti ndibate Thomas wacho ndiona nchida kuti ndifumure pano
andika kuti why did you come to us and pose as a family ukatituudza bhuku rekwaunobva bhuku repanhimbo rai mwana usekuru vakatora mwana family baba vacho vanomwa 7 days munhu akatora vhidhiyo uchinyepa ndachida kumutsa. I was trying to call him kusati ndakuedha imi pano. Unfortunately he is not picking up because this is not wrong, this is not right anyway, it's wrong. It's wrong. Apana pana collector any mari ndakumbirwa na mama vanokakatisa vanhu kuti tisazokwanisa kuningirika kubatsira unenge wakuona unge munhu wese anenge angoda kungoya tingoita zvokunyepa about everything. ndo zvacho zvandiri kutaura. Anyway ini nangu I'm not bothered about pamwe mapage zvavanonyora and what not. I'm not bothered because they write what they want antika, but I am bothered now when I see my comments of some of the people antika vari pano who claims to be my diaries now antika vachinyora macomments of yes vane access of asking me kuti Simeli nyaya iyi zviri kufamba sei kune nyaya yakati yakati antimaona mamwe magroup namamapage vanonyora zvavanofunga vanonyora zvavanoda. It's okay, it's fine, the truth will always come antika out animazvoda, but munhu anouya pana pachipoza kuti amdiaris patenge chita nyaya unomuona aripo umane top ane beji retop fan but anenge achinyora sure vanhu vari kuda kubirwa mari. Come on, like really, you uri mudhayari une access yekubvunza naisismeni nyaya iyi mambo maiwana kupi kuri kudziski you know, but wamhanya kunokomenda mascreenshots anotenderera anofamba yangu screenshot yandatotaura masikati nchiti ndataura nehama ndatonyora nchiti ndataura nehama yevana ava chake screenshot yatorwa ikatitenderera and ndafonera and ndataura naye zveshuwa the same guy wavataura naye Thomas wacho is the same guy wandataura naye ndandichifonera pano ndiye same guy wandataura naye ati hamacho akatibvunza nepavanowanikwa kwacho kwese tatakatomira mafone numbers acho isusu because anga achiti ari kuya nemafone numbers otipa indanchiti ndoda phone number yaamai ava nababa vachona baba vevana nasekuru vakatora mwana chete ndomafone numbers arandakatomirira ndomafone numbers arandakatomirira iwayo saka takatomirira mafone numbers izvozvo apa nditozonzwa kuti aiwa zvazodai zvikazodai dzanyaya handitika so tikuzwa kuti nyaya yanzi iskit hakuna nyaya yakadaro antimaona it was just a skit idrama ravangu vachi advertiser ravo ravari kuita. But anyway, thank you for coming and clarifying. Ndaimbotrai kubata Thomas uyu zvakare pamwe kuda chadaira asi chandiri kuona Thomas anenge ari pano palive he's not going to pick up now because Thomas maybe kuda anga achifunga kuti contribution yanga ichapiwa iye kana kuti ava vanhu vekuuk vakachapa vekuamerica ameno ofuchi ndanichangoona macontacts ndopa vanhu vanga vandikumbira kuti tsvagirewo munhu. There was no way atanga chiti saka imimi bhudhimi takuzokupai mari kana kuti ipai bhudhava mari anditovazivi baba vautoti vari muno South Africa vanodriva mamota dzavo muno South Africa ndichitova kuti imi munoshandei pini andichimaona so zvatondinetsa kuti zviri kufamba sei animaona saka anyway thank you very much sisi ewa pamberi nediaries hatisi kumira and hatisi kumira they will talk vachataura vachaneta but chandinoziva the God that we serve aiwa sisi mwari watinonamata nati 12 iwo uya am tichinamata zvatinoita zvakanaka each and every time will speak for us, will speak on behalf of us. They can talk what they want, they can say what they want, but iye hatisirisi tinorwa hatirwi nenyama neropa but tinorwa nemweya yemuchadenga yatisingaoni kana vachifunga kuti vanoda kuzorwa nameni vanoda kuzorwa nediaries then you guys if here you are wrong. We are not fighting you. Hatirwi nenyama neropa but you will fight the person above. Ati akatanga project iyi yekuti vanhu vabatsirwe not neni ndega ndiri one but takawanda ndiye wamucharwa naye muchazviunzira macases mukati mopenyu wenyu vamwe venyu nekuda kwezvinhu zvamunotaura musina kana sendi ramakabatsira vamwe venyu zvinhu chitedza kufambirai mukati mopenyu wenyu nekuda kwekuvenga nekutaura zvinhu zvamusingazivi pamusoro pevanhu vamusingazivi. Antika I've never been to UK. I don't know UK. But the people who talk most, even the ghosts who talk most about Mary, are the ghosts in UK. And you wonder, Nay Jehovah, I've never been there. So you claim to know such a lot of things about Mary. Makamuona kupi, makabosangana naye, mukatsangana naye mugonotobayiza mukatorasika. Handimazvona inini tombo kuzivi hatina beef hatina grudge hatina kona zvinhu paFacebook. I wouldn't hold a grudge paFacebook to that extent. I wouldn't hold a grudge against somebody to that extent yekungoti pakaita chinhu chidiki nevamwe vanhu vakatongomirira kuti pangonzi paita chinhu chakadai so chete votomhanya
kuti uningi zvakati just to I have to go pasina I have alright to go okay my- sister no it's fine it's fine it's okay so I was just here to address hangu not kune mamwe pages or what I'm just here to address those so-called diaries vandaona andika because papost yoya vanhu vangachikanda mascreenshot mupapost yoya ndopandaona pamwe vacho unofunga munhu akashota oibvisa sei screenshot inenge yakandiwa neumwe munhu because asiri yakanaka vapawazi kuibvisa because asiri yaikanda mazita aripo iwe utoziva vanhu ava kuti vanhu vepano antimazviona kutoshamisa kuti zviri kufamba sei antimaona kutoshamisa for all those who didn't know let me tell you makanzwa kuti kune munhu ari kubatsirwa padiaries anditika Melly haasiri yetreasurer Melly haabati mari kune vabati vehomwe vari pano vakachuzwa nevanhu vacho vekudiaspora vasiri Melly muri kunzwa Melly chake kungohosta kungoti nyaya dzikauya anongoisvitsa kuti idzi honai nyaya dzi pane 10 nyaya dzipo dzanoda kubatsirwa handisi kuti mochuza ipi apa ndepi yatingachuza apa kana kuti imwe inenge yangondibatawo inini close to ndoti guys pane nyaya iyi tadii kuti tionewo zvokuita but based on my experience akamboitika kumasure kune investigation team vatanga vainvestigator andika kana vainvestigator voona kuti ndezvechokwadi kana kuti ndezvekunyeba andika then whatever zvinoitika mari dzicho dzinongopiwa ikoko hadzitombouyi mumaoko maMelly hadzitombosviki mumaoko maMelly treasurer is here chairperson wacho is here munhu wechirume timu racho rese vanhu vakuru they are here anditika varipo panapa vari kukomenta mucomment section anditi hapana pandinobata mari yacho saka zvokuzonzi Melly azokolekta mari ndedaikolekta kupi ndeupi avingwa kuinbox akanzi naMelly ndipei mari yemwana uya ndikolekte aripo here kana aripo ngaataure kuti ini ndiripo kana kuti press aid me ndikuaid pressa aid ndikuaid because hapana mari yacho yambobatirwa munhu not even a cent because somehow inini handizivi ndine chinyumwa chiri mandiri so ndine kameka ku I don't know my instincts normally my 60 sense normally tells me kuti even nyaya isataenda kure ndinekakusenza vanozviziva even ningirikiri even admin team yacho inozviziva ndingakusenza kuti guys imadimbo investigate nyaya iyi pakupesera kwenyaya inoturn out kuti maybe panga pachida kuitwa something anomaona padakumbirwa namama uyu naSamantha uyu nevamwe 2 vakadzi ndichazi ndiva nani ndangotora ndikapoti katoti nyaya yacho ndaposta follow the comments ndozvada vapindura vamwe vachona then ndibva ndaita offline andazombototevera nezvazvo kuti zviri kufamba sei up until this evening because I was busy nezvada ndichitoitawo up until this evening pandatitega ndinotarisa kuti konyaya iri kufamba sei I'm not stressed down guys but we need to address these things we are tisinoda kusvibisirwa page so zvatichaita ndezvekudai so patinoona vanotaura zvinhu zvinenge zvisingaenderani takuchibloka manje zvina tisare hedu tiri vashomaka but tichiita something that is good something that is nice for the community other than to be thousands or millions or I don't know billions antika tine nyoka tina na Satan na Diabolos antika tina na Judas Iscariot then it doesn't help anoona takuchitanga tichibloka tangoona screenshot nezita rako unongouri aiwa takanyara tinongoblokawo wongoenda because atisikuda kusvibisirwa page redu ranga chiita zvakanaka kana tichiya pana pachitaura nyaya dzedu tinenge chiseka zvakanaka tichitambira tichitaura nyaya dzedu tichiudzana zvakanaka panenge pasina chakaipa kana pari kunzi parida kubatsirwa panongoitika zvakanaka pachidi zvakangonaka antika hatina watanisana naye hatina watatukana naye hatina watadii I tend to wonder kuti why these people are after us because hatina kubonesana nemi we don't even have any grudge with you hatina inemi hatitombotarisa kuti munoita nezvei kana kuti muri kuti kudika kuti zviri kufamba sei hatina nguva yacho we are busy kuita zvinhu zvatinenge tichita pano anomaona zvatinoita pano apa zvatinoitawo pano so nditoshaya kuti why all this chii chambonyanya kunetsa ndezvei kana chiripo chamakakanganzirwa nemadiaries pano chekuti rai chaita kuti mufile kuti we need to keep on rubbing or squashing them or trying to destroy them antika guys Trima diaries you are free I've said terms that number you are free to even come antika kuti aiwa isusu takatogumbuka tichori pahondo nediaries because of 1 2 3 things aiwa isu madiaries tiri vanhu katotaura kuti okay saka toita sei kuti vedu wepaite hapo peace because hatisi kuda zvehondo that's why we don't comment on many things that's why we don't respond on many issues we don't respond we don't comment tinongoignore because some of the people knows kuti sena nditodi kuziva kuti anditozvizivi zvinenge zvichiitika kumastreet anomaona because I try to maintain the peace in me I have peace right now ndichipedza panoenda kunorara I'm going to sleep peacefully because andinoona ndakanetsana naye andinoona ndanetsana naye
nditori I'm at peace. I wonder vanenge vachiita zvanenge vachiita vakagarira kuti ndoda kuvenga ndovenga nhiki ndichazomudai ndigozomudai wousingazivi kuti unorara here uine peace chaiko chaiko. But anyway, mudhara God ndewe munhu wese guys. Mudhara God ndewe munhu wese. Mudhara God ndewe munhu wese. Zvimwe zvinhu zvinozoitika mukati meupenyu hwenyu. Musatsvage kure varoyi. Musatsvage kure varoyi. Muri kuzviroya mega nezvinhu zvamunoita pamafacebook apa. Kuzviroya wega uchiti anza ndikudai kufara ndikudai inini ndakapenga. Unenge uchitozviroya wega. You are bringing a curse upon your life wega. Mangwana uzana zvako zvingodai mangwana zvidai utaka kuti ndakareva ndakati apana kuroyiwa wakazviroya wega. Andimaona. So please, isi tukuita zvatikuita pana and we are not going to stop. Ticharamba tichienda mberi. Antika but nangoti ndiyosara nyaya yemwana iyi kuti mwana uyu kune vese vangachida kubatsira zvanzi iskit ende pakuda evidence yekuti iskit. Antika because mwana uyu azobudiswa akageza akachena pamapictures. Saka iskit yaburitswa iri kuitwa yaya. And I think maybe kana ima producers vaitawo mistake dei vatanga vaclarify kuti guys tine drama ratiri advertiser kuudza vanhu kuti idrama ratiri kuda kuburisa rinonzi Nherera. Because the way yavaita nayo now kuna namai vakawanda vane moyo inorwadza. Antika kuna namai vakawanda vanotofila kuti zvinhu zvakaita saizvi zviri kuitika guys. It's just that we don't know. Hatina kumboita encounter na close encounter nazvo but zvinenge zvichiitika. Anoona zviriko zviri kuitika. Vamwe vana mai mweya wokuzvara ya mweya wokubereka unorwadza. Munhu anobva afila kuti kufirwa saka chitema. Hanimaona ndozviri kurarama mwana uyu regai tibatsire patinogona napo. Antimazviona inenge isiri mhosva. Antimaona aisi mhosva. And what's still kana usina kubvisa mari yako, I don't think there's a need yekuti ushambe muromo wako uchitaura kuti hanzi vanhu vazobigwa mari vanhu vazodai kana kuti vanhu vada kubigwa mari. And vanenge vabvisa mari dzavo hamene kuti munenge madzipani mari dzacho because obviously hamupi meri. Antika mune kodzero kuenda kwamunenge maisa mari dzenyu munotaura kuti ini ndipei mari dzangu back. Antika mandidhira mari inde munopiwa mari dzenyu kwamaisa mari dzenyu because as far as I know hapana mari yabvisirwa kumunhu. Anditika chete regai timbotira kubata sekuru vaya yakawanda but I don't think kuti vachadavira because vanenge vari pano sekuru vaya sokona kwandaita munhu anenge atoriwo pano. But it's so wrong mufunge. It's so wrong. It's so wrong. Timbotira kubata futi. It's so wrong. Yes Samantha, yes. Andiko magroups but mascreenshots anotenderera unotoona chete and then you take it. Mangwana chandoziva chezvikara 3 years kana 2 years uchamurangadza munhu hausiriwe here apa. Hausiriwe here apa comment apa uchita narubirwa mari nasa kuda help kuvanhu vanoba. Hello hanzvadzi. Hello. Alright, regati gotaura command import drop varungu isira ndodre. Saka Alright, saka ndokufonerai nguva iyi because ndoda manambers amati muchandipa aya. Ndokufonerai nguva iyi. Phone after kana 20 minutes. Alright, ndokufonerai 20 minutes ndiwe kuti nyaya yazofamba sei kwama dzenyuku. Izvo kana after 20 minutes reko regani ukandireka namba dzamuto. Ndipei namba dzenyu kuti zviite easy. Ndipei namba kuti zviite easy ngokufonerai pana because apana ndifonerai pa message. Ndipei namba. Right. So hama yacho sekuru Thomas vati tivafonere vari kudropa varungu. Vati ndo zvavataura kuti vanodrive. Saka chiregai vadi vadodrope varungu vadzoke pano vataure nyaya. Handitika regai vadzoke pano vataure nyaya. Regai vadzoke pano vataure nyaya. Anditi maona regai tivamirire aiwa kotomanyirepi. Regai tivamirire sekuru regai tivamirire hama yacho itsanangure yoga makateerera mugozoti blame kuti we blame you Melly pakati matora mari dzavanhu kana kuti mama murozvonga uchida kudhigwa mari wazo mumuonawo kuti kana dei manga muri imimi information iri kubuda nemunhu ari kuti hama yacho mairega kubatsira wei kana muine moyo kubatsira mairega kubatsira here kana muine moyo wacho kubatsira mirai vadzoke regai tivamirire Gatola number ndatumigwe vakandipa namba dzavo beta because dzingi zvezva izi ndovafonera direct sinetoni ausati vaisa avo namba dzavo asati ndivanisa nditi ipa ndipei namba ndaindinyore isai namba
regai ndipine comment iyi hanzi verify issues before you post. Nai mwana wamaitanga ndofunga wabatira live iyi pakati. I think I explained pano kuti ndakumbirwa kuti nditsvagireiwo mwana uyu. That's why ndaposta. Post yangu is very clear. Guys, kana pane vanoziva mwana uyu tanowanikwa kupi ndibateiwo. Ende munhu andikumbira kuti nditsvagireiwo mwana uyu ndamufonera pano ndamuedha pano. She's in the comment section. Andika akaverifya nyaya iyi. Saka imwe verification yamunenge mchida ndeipi? Andina kuuya kuzoti ngatibatsirei mwana, andina kudaro. Ndakumbirwa titsvagireiwo mwana nevanhu vakachida kutsvagira mwana. Ndikatovapindura kuti haisi skiti here. Zvikanzi aiwa tataura nehama yacho inozoveuya ndataura nayo inini iyo yatoda kufonerai. Handimaona zvikanzi ari kuti nyaya yakaitika. Ndikatsaka ndoyo zvikanzi postai kupeji, ndikaposta kupeji. Handika kuti kana pane vanomuziva vadi vauyewo votipa nhamba ndopachi vanhu vari kutsvaga mwana uyu vodi votaura. Saka ndizivi kuti verification imwe yamunenge muchida ndeipi. Andizivi kuti verification imwe ndeipi. Because panyaya dzekubatsira verification apa inoitwa neinvestigation team. Kune vasingazivi haiitwi neni. Panyaya dzekubata hakuna vanobatsirwa pana sina kuinvestigatewa guys. Investigation team iripo, regai ndivafonere. Nofunga mungangofunga pamwe kuda ndiri kureva nhema. Uchite moyo chena unoparira parire mhanga. Ukaita chakanaka chinokupandukira kazhinji kacho. Ndochokwadi. Ukaita chakanaka chinokupandukira kazhinji kacho. Regai ndifonere vacho vakuudzei kuti zvinofambiswa sei kune vasiri kuziva. Noti vamwe vendi kuona kuti hamusi kuziva, vamwe vanoziva vamwe havasi kuziva. Let me call muzvinzwiri. Handisiri ini zvinoinvestigatewa izvi. Hello. Maswera sei? Maswera na maswera wadete. Taswera sorry itakujuma nekufonerai. So can you please explain kuma diaries ari pano how kuti zvinoitwa sei, what happens kana pachinge paita nyaya yemunhu andaobatsirwa. Can you please explain? Vamwe vanzwisise because it seems as tine vamwe vasiri kunzwisisa. Vanoda kuziva kuti process yekuti nyaya kana ichinge ichibva kwamuri kuti tinoifambisa sei papana. Yes, because I think vakawanda kune vanyora kuti verify issues before you post. Anyora afunga kwakewo but ndofunga aziviwo kuti zvinofamba sei pano. Saka ndatimi musanangure kuti zvinofamba sei. I think kudara tisati ane structure taingomhanya nenyaya, and I think zvakatipinza mumatambudziko. One or two cases where we eventually discovered kuti vanhu vanga vatiudza information yanga iri correct. Saka from now takuti kana paiswa nyaya kana kuti mukauya nenyaya tinodiscussa papanel, then kana taidiscussa toona kuti do we think kuti it's a case that is worth our time. Kana tafunga kuti inyaya itikodzera kuti tiibate, we have got a team of investigators vari South Africa, Zimbabwe, nemuno mu UK that we task could write a follow-up yeku confirm my details nekutaura ngatiti kana iri nyaya yekuti munhu ari kurwara tino establisha kuti chipatara chaari nechipi, munhu wacho ari kuerere sure, things like that. Or kana iri nyaya yekungoti munhu ari kunyita yewo pane incident inenge yaitika, tinotaura gather information satisfy first before we even present it to before we even give you go ahead kuti nyaya ingaichi iuya palive kuti ask help. So I'll give you an example yenyaya yakaita nyaya iri well known yatakatiza nayo recently yanga iri yekwamrewa. So even though the issue in the public domain and it was out in the open, procedure yedu yatinoshandisa yekuti tinototuma munhu, takatotuma munhu kwamrewa kwacho kuti aende kufamily, even though munhu esanga achiziva kuti ndozvaitika. Still, it's not enough for us just because people know. We need to verify on the facts on the ground. So tinototuma munhu, takatotuma munhu kwamrewa akaenda akanotaura nefamily, baba namai vemwana nagogo vemwana kuti tizodzoka tichiti right nyaya yamira yakadai so we are going to help. Saka I think we don't rely on other people or other groups or kune mamwe maplatform ayo. Investigate nyaya and satisfy ourselves first before we do anything. Tatomboita appeal kune vanhu kuti mari ichibviswa.
hamino ndizvo mamuchida kunditsanangura. Ndizvozvo. And also to add on that one, Apostle IK vari kumuka mangwana vachienda kwamurewa kunana Tapiwa kunopresenta zvinhu zvegrocery rakabva pano padiaries. So pachaitwa live mangwana variko vachishowa vanhu kuti vafamba sei zvakare vachipresenta zvinhu. As you have said chairperson kuti atirely neinformation kune mamwe mapage kana kune mamwe magroups tinorely ne-first hand information. Mangwana ndipo patichanzwa first hand information kubva kumhuri kuti ichokwadi here kuti mwana ari kuvigwa neSaturday kana kuti mwana haasi kuvigwa neSaturday. Handitika saka mangwana family yacho ava vasvika Apostle IK ndo vachaenda because ndo pavari free wo mangwana ndo pavati vari kuenda kwamurewa ndo pavachasvika votaura nani nefamily vachipa magroceries akabva kuno kudiaries then potaurwa nyaya ambuya vava is always ready vari kuchiziva vataurwa navo kudhara vouya palive mangwana vokutsanangurirai kune vamwe vasiri kuenda kune mamwe mapeji kunonzwa nyaya iyi seni anomaona handisi kuenda kune mamwe peji kunonzwa nyaya iyi because ndechida first hand information from kubva kwavari atimaona. So ndo pane chizobvunzawo mibvunzo mangwana chizonzwawo kuti burial iriko zvarini chii chiri kuitika zvakafamba sei atimaona. Mangwana ndo panenge paine live yacho pano atimaona. Another thing chatoda kuudza vanhu ndechekuti kana nyaya ikatobuda munewspaper we just don't take the word of the newspaper for it. Tinotoinvestigate first to our satisfaction. Tototuma munhu if we have to send someone anoenda on the ground kwacho kunenge kune munhu ari kurwara kunenge kune munhu ari kunida help or kunenge kuine hama dzacho first before we do anything. Saka hatimboita zvekuti tinongoya toti tipei mari tisina information yakakwana 100% it is satisfactory. And this is a panel, I say munhu one. It's a panel of 5 people. And everyone has to be 100% satisfied before proceed. So we just need to reassure people kuti kana muchinge matipa mari dzenyu mimi muroda kuti dzishande dzakadai so. Sis Melly avatombodzibata mari idzi. Isusu tinodhila ne whatever institution or vanhu vatinenge tatuma directly. Just send Sis Melly as a representative, as a figurehead. So I'll give an example here, South Africa. When we do groceries, we deal with them directly to our primary groceries. Then Sis Melly was end to officiate in a quick end of our groceries kunamko mama boys. Kana zinyaya dzekumasipatara, for example, we helped our sister Bumi. Takato dilane Gwero hospital yacho direct. We don't even want to involve anyone else. To badara ikoko direct with badara kuti nawane help. Then kana chinge tauzvazo nguva zveceremonial zvokupoti takuzotuma munhu kuti go and represent us and say kuti zvataita. Saka I think I just need to reassure people because pane kuna kufamba mutauro yekuti Melly ari kuzodai. As far as we are concerned, the United Kingdom, Republic of Ireland, the European Union, as well as some of our international partners, USA, Canada, Australia, and we handle our own finances and we deal with the people in question directly without involving Sis Melly from our finances because we know there are people out there who are just waiting pounds and say Melly akazodya and Melly akazodai. Saka I think it's important for people to know that tinotoriwo nestructure yedu nematreasury yedu nevanhu vanoita sign off mari zvisina Sis Melly signature because Sis Melly ari South Africa. He is not in the UK and therefore mutemo yemuno haivakave saka hativatendere kuti vabate mari. I think it's clear. We just needed to make that clear to us. Thank you very much, Chairperson, for the clarity. Kuvanhu kuti vanhu vazive kuti what is going on, what is happening. Maita basa. All right. Thank you very much. Okay, thanks. Right. All right. As you know, guys, zvanambotaura pane team iripo, not team yangu. Team iripo ye diaries inoita izvi. A panel of people who are in the diaspora, not muno. Though ndaona a comment akanzi kokana matuma vanhu. Saka you see now how us black people and South Eaters behave. Ndo unhu wedu, ndo zvatinoita. Chero zvinhu zviri clear kunyara, mamwe statements ekunyara. Zvinhu zvinenge zvichingori clear. They will still try to find a way yekuti agone kuti auye naye ati hai kunyepa, makatonyepa. Makatoba mukazodai. They'll still try to find out. Antika ndaivhisa, don't worry, ndaivhisa. Ndaiona ndikaivhisa, ndaivhisa ghost iro, ndaivhisa.
ndaribvisa ghost iroro. Maghost anenge achibva kwaanobvawo animaona. So right, atina basa navo anyway. We are not even bothered about them because atisi kumira, and I wonder why they are here because they are not even invited here. Havana mbodedzwa pano, hamene kuti vari kutotsvagei pano. Ndo vaya vana Satan atachitaura paya kuti vanenge vachingoda kungotsvaga kuzodestroya nekungopinda mukati vachingodi kuti chizore tsvimbo. Apa isi hatisi kudzora tsvimbo, apa isi maghost aya hatitovaziva. Tinambona chero zita reghost ratakamboonawo one day chinzi razobhadhara 5 cents yaro kuti ribatsire munhu kuna treasury, because treasury ane bhuku treasury. Hatina mboona zita remaghost aya kuti ghost azobhadhara kana kudai so, and hatitodiwo because mangwana vanoita pamuromo. Handiti mazviona vanotanga kuita pamuromo pazonzwai. So chinoitika ndechekuti isu vanhu chero kuita chakanaka akushayikwe munhu anongouya behind achiti unotodai unonyepa ugozodai zvikazodai. Hapashayikwe umwe munhu anotouya achidaro kana kuti vamwe vanhu vatoripo, ende vavengi ava tinotovada because they push us kuti ite zvinhu zvakanaka. So our haters, we love you. If you think we will utter the words dzekuti we hate you, kana kuti you are wasting your time, not here on this platform. We love you. Nguva yenyu mimi yekuti hamutongwi nesu, mucharangwa naMwari wenyu kwete nesu we. Totokudai because kana pasina mahaters, guys, ukoona kuchita chinhu pasina kana mahaters ka uzive kuti hapana chauri kuita chakanaka. The more you go up, the more you are being attacked, the more the temptations. Ukaona miedzi iri kukuwandira kuchita chinhu ka usavhunduke, usatye, uzive kuti you are on the right track, uri kuita zvinhu zvakanaka. Because the devil does not come panenge pachiitwa chinhu chakaipa, because already vanhu vari museku yezvakaipa ivavo vanhu vake already. Anoenda museku yevanhu vanoita zvakanaka, ndo panotraya kuenda kunodestroya because akauya kuzouraya, kuzoparadza. Anditika ndo zvakauya kuzodi nekuzoba, ndo zvakauya kuzoita. Handimaona. Saka anotraya kuzodi kutodestroya pakadaro. Ukaona usiri kurwiswa kana kutaurwa uchiita zvaunenge tenge tichiita izvi uzive kuti there is something wrong. Pane something chinenge chitori wrong. Hapana kwauri kuenda, hapana chinhu chakanaka chauri kuita. That's why you see kuti isusu we are not bothered anymore. Like especially me, I'm not bothered anymore. Handimana tinongotarisa, tinotongoseka sometimes, and I don't even see it. Sometimes when jamba because andizvione, and I told people pano kuti I don't want to see, I don't want to know. Mukasakana nekuma street ko kana kuti ichivharirwa kuma street kana chitukwa ka ingwendeyo munoisa comment yenyu kukomoseka womodarika musiya ikoko musandivigire, they know. So I don't get to see all what is doing or whatever is happening. Kana ndisiri panapa I didn't show it off Facebook. Ndogona ngokanda nyeza nichingopiwa one vanhu ma ID just like that, but ndisira and then story active zvokudaro. Animona nichitoitawo zvimwe semuna ane life yake nichitoitawo zvimwe zvelife yangu ndoyawo pana kana nichitowo zvimwe kana pakati kwa life pana pandoya ndofollowa life ikaperawo my phone yangu uko ndotanga kuita zvimwe. Animona anditozvione ene nditori ne peace. Uko ndakakuza ngati kuona ghost kana munhu anogara pasi, mukadzi mukuru vanonzi ndimai nyingi, mai vanoenda kuchechi pamwe vatori mupraise and worship, ndo vazhinji vacho, ndisu vazhinji vachona. Handika kana kuti mai vanonzi nyingi kwa ndimai nyingi kwakati vachigara pasi kucreate ghost account rekuti ndoda kuzoenda kunotuka nyingi. Ndakakuza kuti mhosva haisi yemunhu ari kutukwa. Handitika mhosva ndeyemunhu agara ipa acreate ghost. That person is bitter with herself. Munhu yeye haana peace noupenyu hwake. Munhu yeye haana ari kutsvaga somebody to throw kuti afeel better because iye within her haana that peace. Munhu wokutandisheya kuti haatorari usiku zvaka zvina kumira mushe. Saka for her to feel better, for him to feel better, anotsvaga munhu wokuenda kunoataka. Antimazvona kuti afeel better, kuti afeel kuti right zvangu zvazoita because haana peace. For those vamaghost ane peace vakacreate maghost account avo kuti ndakacreate kuitira kubasa kana kuitira hama kana kuitira chi, vane peace because you will never see any nasty comment kana you never see vachinyora macomment ekutuka vanhu kana ekutsvaga kuti ningi azopinda nipapi akazodii, ningi azodai, nikana kutsvaga nyaya kushandudza nyaya dzisipo kana kutsvaga nyaya dzisipo. Havana nguva yacho, vanongokomendawo zviri kutaurwa ipapo zvinonakidza vodarika. Handiti mazviona, vodarika. Saka ndochi those are bitter people. Vanhu vanenge vatori bitter with themselves, but tinongoti Mwari vavaitirawo zvakanaka nerimwe remazuva vachawanirwawo peace, vachawanirwawo nyaya. Nerimwe remazuva they will reflect upon themselves kuti but is this me who's doing this? What am I gaining? What am I doing? Is this okay what I'm doing? Nguva yavo ichadiwo ichakwanawo. Saka for now
tinongovatarisawo tosiya zvakadaro haditika hatinei 20 minutes dzedu dzinenge dzakwana regai tifonere vari kufona one ivo mukoma nigikiri vacho Thomas vari kufona mukoma Thomas right vanga vachitotirai kufona mukoma Thomas vari kutofona hello vakoma muri seiko hanzvadzi ya ndapinda pamba mazodii tazotsvaka mainformation but nyaya yacho sezvo kwira mutengo vakuchinja vakuti drama koimi zvamamuchiti mwana akatogwana sekuru akati ndagweru saka sekuru vanotora mwana padhirama ndo zvakunetsa manje regai ndikutumire zvimwe zvinhu zvakutoitwa zvichitorwa mapikicha vanzi kuda vaona kuti kwane human rights ere vambosvika handisi inini information kunzwa okay saka pai vambosvika ukoko saka vakuti pai idrama but drama rinotanga rakangoitwa zvisina kuinda mberi indabvunza rika rakatanga kuita rini zvakatonzwa kutobvunzawo zvakawanda wanda kwene zvavamuchindiudza zvepaya muchiti baba vacho vevo mwana vari kutogumbuka vari kutsamwa vari kutoti kwai vanoda kusungisa mukadzi wangu vari kuda kusungisa mukadzi wangu musape mukadzi wangu nhamba zvachinja futi ndo information yandachipuwawo nemunhu ari kundipawo ari kuti ndo zvakaitaura saka information yekupuwa hatizorina chokwadi kuziva kuti is it true kana kuti neye akutotinyeperawo patimi zvamapata zvamamuchiita kuti muri hama yavo wani muchiti kune mwe mwana wakatiza muri kutomutsvaka musikana uri kuno South Africa musati mazaini kuti uri papasi uri kuno saka munhu hama dzenyu dziri kupa iyi information yekunyepa kaidzi vanhu vaendei mubhuku ripiko mati vanogara mubhuku ripi riya ramataura riya kuzapa uko kwamanhubvu saka information kwamanhubvu alright saka kana information yakufamba even me I was confused kuti so vakudaro isusu tichitaura kudaro vakuti drama acting ine zvinhu zvamuri kutiudza kana vanhu vari kuzimbabwe vandatombotrai kufona vamwe vacho havachatopiki mafoni ndinatsonzwa ndive satisfied aitrai kuti ndomboita video shiwana kuti imi sehama yacho vana mwoyo unotogwadza sehama yacho mwoyo unotogwadza kuti ko vana vari kubatwa sei vana vakafigwa namai bobakwa somona munhu achikandikwa chindiro munofanwa kuinvestigata munofanwa kutotsvaga chokwadi kuti chiri kufamba sei because indakatomirira nhamba ndakutipai ndikati ndipei nhamba yasekuru vakatora mwana uyu vegweru tione kuti tingavabata sei mugonipa nhamba dzababa vamati vari kumwa 7 days tiwe kuti nyaya yavo iri kufamba sei nandakatomirira nhamba izvozvi vanhu vemuraini hatina kukama zvaiva kungoti ukama hwemuraini ukama hwemuraini hapana linki ukama hausi kuti irelated zvaiva kungoti sekuru kulaini kwakati but zvaiva iri sort of a respect it's not a rudzi rwangu kwangu chaorelation saka I'm confused ndatopera simba ndapera simba sho mungarega kupera simba nyaya yakadaro kuchinzi kwa hii drama naini mungarega kupera simba kana ndimiwo apa imi mafonegwa nevanhu vangani nhasi mataura nevanhu vangani muchiwapa statement rekuti vana mwana adotorwa nyaya ndeichokwadi mataura nevanhu vangani nhasi muchiwadza statement yakadaro regai ndikushutire ku-UK ikoko mawandiro yakaita vanhu apa ndo pane mumwe futi wazoti no ndazopuwawo information nemapicha andaona ari kunditumirawo mapicha andatumirwawo ekuti idrama regai ndikutumirei funi maonawo saka mavanhu vekuuk vakaona vanga vatombokufondera ini saka tombokubata iwo mamatofonegwa nehobho vanhu vekuuk vachida toziva kuti nyaya irikufambawo sei about 36 bozi inasisters wangu atorikoko atoti 36 rega ndishuite screen ndina sisters yangu irikoko atonditi ko vana maiyekera vakatanga ita izvozvo ri ndikati handisi kutoziva ndo information yandikupuwa nevanhu vari kumusha vononzi vanhu 36 vose ava vanga vachida kutobata imi ende zvakaoma mufunge imi ndimotozoita kunge ndimi murevi wenhema vanhu 36 vamataura navo muchivaudza ava motoita kunge ndimi murevi wenhema including ini wechi37 unotonzi ndosaka vangada kuba mari utonzi vakuda kuba mari shuwa koza kuda kula mari dzavanhu handi maona ende zvakaoma chokwadi ndapera pawa mapera pawa ndapera pawa
ndapera power zokuti asi imimiwo iyi kuchero chinzi kwa idhrama imi mati mukama weinde kumuraini munogara kumaraini kumwe chete kusaka kwache koko munovaziva vana ava vanga vachigara zvinoti musikana mudiki mati wakati mati kune musikana mudiki kana mukuru wakatiza akaenda South Africa mukuru saka imi pamamuriko kuZimbabwe imi munowa kuti vana vaibakwa zvakanaka isusu mazuva ndakamboindawo yanga ari maDecember ndaingoona hangu life yavo yanga ikuwa puwa saka ndandisina mawhereabouts ekuona kuti vari kutidzwa sei asi hembe nefutu ndaiona kuti zvakati leke alright kuona kwangu pemeso kuona kuti zvee zvakati leke kuti hembe nefutu ndikuona zviri kuleka alright okay saka ivo mai vevana ava vakaendeipi naimi she passed away. Okay, rini? Ndinganyepa ndichaziva mumawhereabouts but uyu mwacho uri kunzi kwai ndewe chitu. Mukadzi ushu aripo. Mawe apa iyi history dzokunzwa I don't have really kutonatsokunzwawo wakuzonatsobvunzisa bosi pakabuda chitu ndo panozobuda history yemunhu nokuda kuwa background. Kunzwawo andina 100% yeumbo hwakakwana kuti is it true kana tichi nokuti pane tikanyaya vamwanisa masource vamwanisa nepatri vamwaisa chokwadi saka zvino kana uchinzi drama indazoona mapikicha emwana waye amene andasendekwa vai manje mwana yakachena zvinoreva kuti mainini vai vari kumubata zvakanaka asi nokuti wanga akachena kana riri drama asi voice ramahwa richitaura kuti voice ramahwa richitaura riya imi ndo ramainini vachuchairo imi ndi munotovaziva pangi panga chikandira mwana sidzanindiro voice ndicharangarira ndichanatsokurangarira okay voice ririko ndichanatsokurangarira and mapicture ndatopera pawo ndikati zokwadi unotonzi kana hama dzangu mai dzatozoti ndoda wanga uchinzwira kuba mari unoziona ende fochoda kuba mari naivedu wei zvakaoma choko zvamamuchanzi munoda kuba mari nehanzvadzi shuwa imi mamuchitozama kutobatsirawo hama yenyu chero iri yekure yemuraini asi hama yenyu mamuchitoti muri kutobatsirawo ndoona bosi munhu wandatozodza ndiairina ngatonibonitega ndikati kutotega kwacho watozondisipishira chiyako nokuti vanhu vatondombavha ichikuda kutsvaka help newairini wachoda kuba vachirere ranga ridhirama dei vachitaurawo kuti dhirama iskiti iri kuitwa very way nokuti zvinoitika nezvekutara mukuti mafoni gano 136 in which 37 chitoti ndipei sekuru vane mwana nenhamba dzamai ava tinzo kuti ko vari kuzviitirei zvavari kuita izvo vanhu vese ava vanenge vari madzimai ndofunga madzimai akudi akufonerai vanenge vachitorwadziwa vachitoti nyaya idei chokwadi madzimai munhu andibata 1 murume I think muCID ndawamubvunza yanga achinibvunza ngari kuZimbabwe muCID kufungira handinangu chokwadi but mabvunzira anga achiita but ndaona kuti munhu anenge muCID kana muCT kwaimi kwaimi mazoonekwa seimi kuti vanhu vazoya kwamuri kuti muri hama yacho munobva kumaraini kumwe chete vanhu vakuwanai kupimi mukatarira paFacebook pane munhu anonzi Irene ari kokoko ndo ndaitaura naye kumeseji anditi ndaitaura naye kumeseji saka akashuta maskirini ndobva handinenge kabudisa zita rangu kumeseji paitaura ndobva amaisa paFacebook saka vanhu ndobva vatanga kuona vachitarira picture yavo vatanga kuti request vaisenda message kwechiti saka ndiwo uri kutaura nauyu saka which means you got information ndikati no saka vanhu vose ndachibvadza kuti handisati ndanombo saka uyu ndazomunza ndikati chanongakwanisa kuita munhu ari kuZimbabwe muSAID ndamudza kuti itoendai munobata sabhuku munzwe imimi umbo uzeri nokuti information ikayofamba pasocial media inogona kuenda neparutivi ndizvozvo inotoenda naparutivi vheri inotoenda naparutivi vheri saka ine mibvunzo yanga chibvunza ndanatsoona kuti uyu munenge muCID kamuCT po ndanatsoona ndikati ina handira umbo wakanatsokwana but ndikutonzwawo but mukasvika pakati saka anga achiti handikuziva nzvimbo iyi pakati atondodzana mamwe mashopu ndikati imi mukasvika pamashopu ipapo chidai munobvunza zvakayi kurai nokundokuziva but ndizvisipa musha ndikati ini chidai munotsvaka information kuti mugona kunzwa kuti ichokwadi here kana kuti pane zviri kuitika kana kuti ameno hatisi kuziva zvakaoma let's hope idhirama haratongomira takadaro imi mukazongwawo information kuti shuwa idhirama racho kana kuti kana ranga risiri dhirama aiwa mazowana nhamba chaidzo vari paground kumusha uko
muzongodzisawo kuti atichazivi. Ndaona mfana anga achena zvimwe zvokuti mamuonawo amuhuni chekubvunza kuti kamanga muriko ikoko mwana uyu aichena here aimboti aidikwa amuinda kubvunzai nokuti wanga azochena mwana uya kuchena kwemalebho aya ndatonga tomaonawo pafacebook kana vamwe vanhu zvako ndosaka ndati kuda tizive kuti zvinongwaro kana kuti vanhu vazouya nebheki kuti munosungwa dai mungware muti hatisi kuziva kuti vari kuti haiti drama saka makuti munosungwa kana kuti zimaitira zvakati handisi kuziva kufungira kwadazoita kwangu iniko musoro ndisingazivi kandafunga hora zvakaoma social media yadzadzika imwe ingwarire yakaoma zvakaoma unoora pasocial media zokwari chinzimbabva chokwadi unoshuwa unoenda pasocial media chinzimbabva imi mamadofambisawo nyaya yamama hwawo mukafamba nayo mukaudza vanhu 36 yayo vakafambisawo vakainda zvikaita sokuti imi ndii makutobawo mauda kutoba izvo imi muri kufambisawo gunyaya yamadii yamahwa kubvawo kumusha isi tikafambisawo kuno kuti tiindawo wanike ndo social media imi kuwa racho nyaya dzekunyepa mai mwana zvinhu zvekunyepa saka zvinhu zvingari zvinotoka pasocial media apa zvatinobhilivha naimi zvekunyepa zvinokotaka nemunhu one zvospread like fire sezvaitika panyaya iyi kana ndise ndagara pasi ndaroti haina ndata ndibvunusika ndabata hanzvadzi vandudza kuti ishuwa here kana kuti namba vave nadzo kunyepa hakuna zvinhu zvakadaro ndapera pawa kana sisters vanhu vakoko vatozoti ndapera pawa pandaiona ndapera pawa zvikandamba kuudza kuti unonzori mbavha ndikati ende zviro kwazvo kuri kuzimbabwe unosunga bhozi nyaya ndandichikira chati mwana angu wakuvadzwa kati zvatapuwa makore weyo mwana akatokuvara akashaya kuti saka manje kana zvazodai manje kuzonzi uda kuba but ini nangu guysika ini nangu I believe hanzvadzi ava Thomas because havasi ghost vade vanga vasiri ghost vanga vari ghost ka vangade vasina mbovhera vadaira foda and right now vari pavideo call hanimaona he is on video call handi muri kuona vari pavideo call I believe him what he's saying vatori pavideo call muri kuona munhu ari pavideo call ava handi muri kuzviona munhu ari kutofona pavideo call saka I believe him kuti ivo inyaya vakanzwa ichibuda nekumusha uku handi maona vatsvaga nyaya vachiburisa kumusha uku ndobva vadiwo vabatwa naIrene wavanotaura naye kuinbox ushu Irene wondobva vadiwo ivo vataura zvavanga vahwa kumusha vachiudzawo Irene ndokuisa pawo pake ndokuudzawo vamwe vakadzi ndokuenda kunani kumascreenshots avaona zita ramukoma Thomas ndokuenda kuinbox mukoma Thomas ndokurondedzera zviya including his ndokufambisawo shoko handi munoona ndo maitiro azvaita kusvika vapera pawa kudai mukoma Thomas handapera pawa ndapera pawa but 36 vabva ukoko 36 one muCID and for CID ndapera pawa ndikati aiwa but maita ini hanzvadzi at least maclear pano pavanhu kuti no indatozonzwawo zviri kubva kumushara kunzi drama mauya mukagona mazviclear matoclear vanhu vese 36 vanhu mavaclear because hamusimbogamba makunzi marika neanga achiti vedi wenyaya iko kuchinzi arida kubawo neanga achiti vedi wona nyaya iko arida kubawo antimaona saka imini mamuchitozvita out of your good heart inini I believe you zvangu you were doing it out of your good heart but mafambiro azoita shoko nekubuda kwazozoita kuti kunyepa hanimaona idrama ndo zvazongovavhiringa muchipo here hanzvadzi network asikana network ndivakata network yavo yakunetsa handimazvona guys mainzwa nyaya guys handimainzwa nyaya mainzwa although vanga vamboita vakakuchinyepei kavanga vaita kuti ndiri hama yavo yevana ava jiki zvinovazenge voti aiwa tiri hama dzemuraini hatisi ukama hwemudhuze tiri ukama hwepai hwemuraini but the fact yekuti havana kutiza ivangwari munhu gese ingondibloka pafeya vaingondibloka hatimazviona kana kuti vanga vasingaiti video call the fact kuti vaine video call vakati akosha ndazonzwa kuti kwai drama naimi sure ndikuvabhiliva mino zvangoiti handizivi yangu kuti information yafamba sei I don't know kuti information yafamba sei guys but anyway everything is cleared now kuri kunzi idrama handimaona kuri kunzi idrama I believe kuti ivo maybe was doing it all from a good place handimaona from a good heart handimazviona
vanga vachichitawo from a good heart havana kuzivawo kuti chiyo achiwa nyangwe nenda vabhilivha even vachitaura chokwadi kashoma kuti munhu auye ari nevideo calling kudai so achionekwa kudai achitaura nyaya aiwa ndavabhiliva inini hangu ndavabhiliva hanzi let me call nairene yes fonai sisi irene ndine namba dzenyu apa here apa mune namba dzangu here fonai sisi irene ndo vaningirira ndo vatanga nenyaya yacho seirene ndimatanga nenyaya uyai mukoma video mukoma thomas vari kufona futi network yenyu iri kunetsa hanzvadzi iko yemwe munhu angachinifonera yazokata but regai tigona zona tokunzwa chokwadi chakanaka nokuti zvinga zvatokwadzisa reference nekuno kunzimbabwe chokwadi zvanga zvapisisa munhu wese kunzimbabwe ende magona mufunge information yekunzwa zvinhu zvinoitika pachokwadi zvimwe pika neparutivi pasipo saka tiziwana tokuona mune zvakakwana kuti tigone kuti tiwane zvakadai nokuti ndatopera pawa kutopera pawa kugara mapera pawa ndazviona kuti mapera pawa shuwa ndazviona kuti mapera pawa alright sisi irene vari kuti varida kufonawo regai tiningirire titeerere sisi irene vativape mukana vafonewo nonga yanetwork kunogwa network network sisi irene vamamuchiti mumataura navo vaya shamwari yenyu varida kufona chiregai timbopawo vabva vadona right sisi irene mina ndikutsvagei kumessenger foni dzedona mina ndikutsvagei kumessenger nyaya dzakadai so idzi right vawana yes sisi irene masera sei taswera tangopera wakapawa nenyaya yenyaya iyi iri kungotenderera here yanga yodai kuti yari kudai kutipisisa kuti kwaita toba mari dzavanhu shuwa kuno kana chifunga kuti vanhu vangatoenda to gang hapo kuba mari ka let me just say inini pachangu handina funga kuba, that's one thing. Kuno ku UK tine Zimbabwe community, I'm the treasurer and we have helped a lot of people and that was my aim. Basira mwana ye inini ndakanyora pa standaona that video ndakanyora pa wall pangu ndikati naiveduwe, can somebody locate this child so that we can help. Mukatarisa pa wall pangu ndakatonyora izvozvo because I don't know this child. Inini ndakatotadza kurara the whole day yesterday. I was stressed because of that child. Right? Ndanyora Thomas Nundu ndokubva akomenda zvikanzi I know this child. Anobva kuzaka kundanga mubhuku rokwane ameno. Asa ndisandatomboverenga komendi yake ndobva atondifonera ndikatomboda kumukata ndikati munhu ari kundifonera, who is this guy? Ndobva ndikati ndiri kubasa, whatever you want to say can you say it quick. Ndobva nditi munhu wamuri kutsvaga, mwana wamuri kutsvaga, mwana uyu ndinomuziva ndowokundanga. Ndikati what happened? Anogara namai ava ndiamai vake here kana kuti havasi amai vake? Akanyatsondiudza kuti no, mai vomwana uyu vakafa, vakaita accident, vakazvarwa vari 2, but musikana I think ari kuma 16 years akatotiza izvozvo because mwana uyu mai ava vaiabusa vana, saka musikana wakatiza. Saka ari kufungidzirwa kuti ari kuSouth Africa but nobody has contact nemwana uyu. Saka inini ndokurwadziwa ndobva ndatoiisa pahapa ushamwari ndikatonyora kuti mwana uyu anzi mai vake ndevokuzaka, baba vacho mwana uyu ari kuzaka kundanga, baba vacho vanonzi vakandoroora mukadzi wavo kupi kuHarare because mai vacho vangashotaura izvi zviri kuti dyora, because isusu kumavhitora hatiti dyora, isi noti orera. Saka akanzi dyora chikafu chako udye. Saka ndanyora pagrupu, ndobva ndatoti pagrupu ramadzimai ndikati hapanawo here ane macharity, vaya vemacharity tigobatsirawo nemari. But zvazotaurwa ipapo zvaita sokuti vamwe vanga vachiti please can you find the information, we need to do this, we need to do, toda kubatsira. Vamwewo vachiti ndezveskit, ini handinokuti skit.
and inini handina kumboti ndoda kuti ndikolekte mari yacho inini because inini ndachitoone pfungwa yekutodawo kuisa yangu mari whoever was going to take care of that child ndanga ndichodawo kutomubatsira zvadaro saizvozvo izvo ini ndabvumira kuti macharity pazonyorwa kunzi yeye uri mbavha matonziwo mbavha futi tanga kunzi mbavha ikati after all welcome to the club ndikati inini umbavha hwangu hwabva papi because inini ndakumbira kuti vane charity toraiwo mwana tigokubatsirai kwete kuti ndati unzai mwana mugondipa mari uri kunzwisisa inini munhu anondiudza kuti uri muroyeka I would love that person panonondiudza kuti mbavha because in my life handakanamboba kana 50 cents from my mother I've never brought to steal from somebody but kundiudza umbavha just because I want to help somebody that was just a slap on my face mascreenshot angu ndazonzwa kuti inini manje makuseni ndichimuka because hazvina kundiita kuti ndirare nenyaya yemwana uyu munozva kuti mudumbu munomona nazvo kuti unonyatsonzwa wega I cried for that child ndobva ndafamba makuseni because mukomana wandandataura naye ndikati please find information because iye anga anditi achatuma vanhu vokumba kwavo vonotora vhidhiyo yokumba kwavo kuti mutendeseke kuti mwana uyu handisi kunyeba vachanotora vhidhiyo yepamba saka makuseni ndamuka ndichimubvunza kuinbox ndikanaiwe Thomas mazodii nenyaya yemwana ndobva anditi mwana uyu anonzi akatorwa nasekuru vake atorwa nasekuru vake baba vacho vaakutopopota kuti moda kusungisa mukadzi wangu kutozvisungirira and those are the screenshot yandataura ndichida kuti vanhu ndipe vanhu update because kana wakuzonyora uriwe update yacho people they will think kuti ndeyako iwewe saka I wanted them to read from Thomas and some people they will think Thomas wacho ndiani mazota gang apo na Thomas kuti abe mari uri koko uchitumirwa mari some kind of nonsense saka inini ndobadaita sei ndaisa mascreenshot aThomas ndatoatora kuti vanhu vazive zviri kufunga zvandataurirana because there was no secret zvandataurirana naThomas. If you ask Thomas doesn't know me. Thomas is just maybe I don't even know whether he's my friend on Facebook kana kuti he's a follower. I don't know. Akatongorwadziwa unokuona ndichibvunza kuti location mwana please can you locate this child tibatsire ndobva anyora wakati ewe mwana uyu ndinomuziva saka he even called me achirondedzera nyaya yake saka nhasi ndamubvunza somunhu andachitaura naye kane nyaya yeinformation yomwana my own sister ndakatumira pagroup refamily my own sister vakati please find the information of this child. I don't mind kumutora because my sister is also looking after Nherera. Vakati I don't mind havana chavanowana from anyone havakumbire anyone but she was asking kana wawana information yemwana iye I need that child because munhu anochengetawo vana vanongo vamwe vehama vamwe vechi vanongochengetwawo izvozvo kuti munhu anenge achingofunga kuti handingaregi vana vachitambura inini I can manage handimukunzwa saka she felt so bad kuti how can someone throw food pamberi pomwana ine mwana onhonga munoziva that kandidya kuti mwana anokandirwa food huku dzouya dzichinhonga iye unhonga pamwe chete nehuku agozunza agoisa muplate agofamba agonodya ari kumutuku ndakatadza kurara but for somebody kunyora I think some people I think know me kunyora kuti uri mbavha ndanyatsotarisa ndikati you know what and I just said I think I have to throw the towel down because I can't handuzwe umbavha hwemari handisina kana kutora kana information yekuti mari yacho zifi vanhu vacho vanga vatopiwa information yekuti mari isai apa zita remari isai uko kana vanhu we were all looking for information yekuti mwana wetu wane madetails akakwana kuti mwana uyu ari papi
wapi ende hakuna munhu anongonzi chiendesa imari musina endaiwana even number mukaverenga even mascreenshots anaita nomukomanda ati tsvaga nhamba dzasekuru vacho nezababa vacho pakanyora kuti mai vacho nevanzi vada kuzuraya ndatonyora kuti ngavafe because to me she is a dead person kana vachiita zvinhu zvakadaro kumwana ndikati kana vachida kufa rega vafe iwe uchidipa nhamba yababa vacho nenhamba nyani yasekuru because I wanted to do a video call nasekuru vacho ndichiona mwana before we can even think of helping because ndakato vanhu vakanyora vaitoti dai mwana uyu ari kupi tiendese food ini vatoti this child doesn't need food pamba ipapo because haadyi food iyoyo haipiwe saka mwana uyu anotoda kubviswa pana amai avo. You know the heart of a mother yokuti unonyatsofunga kuti I need to help this child. I really need kuti mwana uyu abve paari. Ndoiri kutipisisa tese vanhu vese ndoiri kuvapisisa kunzi vanzi vangu vachida kubamara. Ini ndinachotwa gororombe. Aikona imi mega imi muti inangu zvekunana kumagrupu kwamamuri kwamuri kuti manyorwa mukatuka handizviziva handiko handioni indotonzwa kuti ndakazozviona pano palive pano papost yangu yandandaisa pane yangu vachoda kuti pano muchabirwa vanhu muri kubirwa mari muchabirwa mari kudi macomments ndo pandazoona kuti kune kumwe kwatozonyorwa kunzi Meli ari kukolekta hanzi Meli ari kukolekta mari ari kutokolekta mari yemwana ini I'm like what I never collected any cent no. Ini ndatofonerwa nasambodi zvikanzi iwe uri kudiscusswa kwameli ndikati again aiwa unaita sei futi hatina kudiscussa Meli atora mascreenshot aiwa mascreenshot andaisa hasi enyu munhu yeye munona zvinoita social media vanhu vanonyepasikana people they lie munhu yeye atokunyeperai munhu vanhu munorwisanisa mufunge go back and check mascreenshots angu ndeya mama murozvi ndiye andi approacha makuseni akanditi masikati kunoko meni ndokumbura unitsvagirawo mwana ushu ndikati harisi skiti here conversation yangu yese itori ipapo pamba conversation andakanda zvikanzi no kuri kunzi ichokwadi ndopauya nemascreenshots enyu imi mataura naThomas zvikanzi tsvaka mwana uyu ndopandaisawo pagroup ndikati wedu anybody help me locate this child ndobva ndatosiyana nazvo ndangokanda ndikatoitawo business rangu katoenda kwandatoenda ngata business rangu ndambocheka I've got you know what to be honest ladies I love you so much pane vakazi vane moyo yavo yakasiyana nevamwe pana mamo murozvi anti-conduct after ndatonatsotaura kuti ndanyora ndadzokera kumadzimai ndikavanyatsovaudza ndikati you know what inini I'm out of this nandichidawo kutobasirawo mwari but the way you are attacking me it's like ndindauya nemwana wacho ndikati uyu ngatichibhadhare mari yemwana ndikati mukandionazve ndichibatsira kana kuita anything it's not me, it won't be me, and for sure it won't be me because I hate someone anonditi ndiri mbavha. I wouldn't mind to tell me you are a witch. To be honest, I don't mind. Yeah, because you know but to tell me you are a thief, that is just a slap. Even in my own mother, atoedza kunyepera kuti mukudiscussa kwamelika ari kutonyepa mufungenyu zvatoitika pana zvokuti ini ndatouya pano ndikati kune vanhu veduwe ndaona ndaatakwa papost yandaisa yamamomuro zviyoyo ndikati veduweka regai ndidi inini ndataura nemunhu ari angachiti hama yacho Thomas yeye wamuri kutaura yeye hanimaona ndataura naye ini akatoendiudza information yamuri kutaura iyoyo ndaitaura pano musati majoina life ndopandati regai ndidi ndimufonere guys muzvinzwire moga kuti ina ndakunonga zvinhu zvemurodhi ndaaproachwa namama akauyawo palive akati ndinda approacha Sis Melly kuti nditsvakirewo mwana uyu ndopandafonera Thomas pekuti anga hana kudaira foni pechi2 hana kudaira foni pechi3 ndopazodaira foni akati ndiri kudriver ndifonerei after 20 minutes tikambotaura dzimwe nyaya akazofona iye nevideo call ndopaarondedzera masanganiro enyu imimi hamunambodiscussa zvakaipa mufunga hamuna kana mbotaurwa zvakaipa kana Kana iye Thomas, I don't blame him. Even nyangwe ndatodawo kuti handisi kutomublema Thomas because ndofunga kuti no. Don't ever say kuti Thomas ari kunyepa. Thomas ari kutoziva umwe mwana ari kutotambudzwa. Zvokuti Thomas anofana kutotipa information yeumwe mwana ari kutambudzwa ari kuzaka. Anoziva somebody ari kutambudzwa. Because alinga mwana uyu. Nemwana kupi? Mwana uyu weSkit
nemwana waanoziva wokundanga. Muri kunzwa? Hakuna munhu anonyepa anomira apa agoita video akuti ndione ifesi yangu ndiri kukunyeperai. He's not a ghost, that guy. Yeah, he's not. Ari kutaura chokwadi, ndani kutaura zvaanoziva. Whether asanganisa nyaya but kune mwana umwe ari kunetswa. But inini munhu andifanira kutozoya paFacebook, ndandisiri paFacebook. Ndatozoya paFacebook ndikati Melly is discussing me ukondaita sei futi. Vidiweka. Ndikati Melly has got my number. Ane number yangu Melly. Melly is my friend on Facebook. Melly ndinotaura kuMessenger. Why didn't she tell me kuti vakoma ndakuenda kunokutaurai padiaries? Why would she do that? Ndichikutaurai kuti madi atinambokutaurai tinokabvunza vanhu vese vari panapa napa tinambotaura nezvenyusi. Murume uya Thomas ndiye atozoya panakati aiwa ndakasangana na pamhani post yamakaisa ndipo pakakomenda mukadini ndipo papinda star yenyu ipapo mufunge. Apana munambotaura nezvenyu vanhu vanorwisasikana mazimbabwenzi musadaro so musadaro mazimbabwenzi. It's wrong. Ndakaisa pawall pangu ndichiti video yandaona mwana uya yaka. By the way, can you locate that child? Timubatsire. Kwete kuti mundibatsire kana kuti muise mari kwandiri. Timubatsire. Pandaenda kupa ushamwari hwedu. Ndaenda futi ndikati madzimai. Mwana uyu anzi anobva kundanga. Ndatesa video yacho. Mwana anobva kundanga. Amai anonzi vakanoroora, murume akaenda akanoroora kuHarare. Obva uya ndo mukadzi kundanga. But mukadzi uyu is abuse. Mukadzi uyu anofanira kusungiswa. Vane macharities. Kuzoreva nema kuti pai muri kudiscusswa na Melly. Atina kutaura nezvenyu isu. Tataura nezvenyu. Tataura nezvenyu pano apa izvozvi apa muri Thomas yauya achitaura kuti pane mumwe mukadzi anonzi Irene ari kuUK ndo pataugwa nezvestar renyu chete. Hanomaona hatina mbotodiscussa nezvenyu isu. Pana patinamboya tichidiscussa nezvevanhu pano taitidiscussa nezvenyu video yemwana uyu kuti guys video yemwana hapana munhu ambokolektigwa mari musanyeperwe. Hakuna mali yambokolektwa 1 2 kuna indataura nehama yacho yakachiti hama yacho regai ndiifonere munyatsonzwisisa takutozonzwawo kuti iskit hapana mari yakaida kubiwa. Ini kutotakwaneta post ndanga ndakumbirwa sezvazvo zvinongoita vanhu sanisa nyaya dzavo handika ndandakumbirwawo nani namama Murozvi kuti ndipostirochi nyaya yangu iyi tudotsva ndichagirawo mwana uyu chete. Atinapo hapana kutagwa nezvenyu. Mamurozvi atouya kwandiri echibikoni atouya kwandiri akati imako mazimba ndikusaskana ndikati nenyaya ndakutoendesa kunani kuna Melly ndikati it's up to you because inini mamirira zvaita I'm out of it. Uye akati no kana mwana achisafaka we can't just leave it because pane vamwe vanhu vanogona kutaura and they don't contribute when it comes to contributions. But they know how to talk. But inini chandishamisa ndechekuti ndiri kuatakwa nokuvhunza information chete ndokuvhunza naimi mwana uyu aripi naimi mwana uyu tavana munhu anomuziva. Kana maataka enyu kwamaataka kune mamwe magroup pana tinambovhira tatokuataka ise edu hatiataki vanhu pano hatina tatouya tikatotaurawo pano tikatoti vedu weka kune mamwe mapeji evamwe magroup vedu beta tikuudzei kuti hapana patambokolekta mari musadaro kutanisha mazita evanhu chiti vanhu vakolekta mari hakuna mari yambokolektwa chete hatinambovhira kambavha ndikati kambavha dematonditi zimbabva shwa munganditi kambavha kunge ndiri kamwana kadiki ndiri munhu mukuru vedu wehamova 50 ndinganzi kambavha ine ndine zimumu aya inini zvamunozoita kana henyu tikapedza live pana tidelete mozoiteerera henyu kana mukawo patakutukaimba hatisiri isu kana patakudiscussa tinambotaura nezvenyu isu kana mbokudiscussai kana mozoteerera live hatiidelete kana maitangira pakati munhu yeye atokufonera ika you have to be very careful of that person Sisi Irene nokuti munhu yeye aritokunyeperai munhu yeye acharamba chikunyeperai that person is not up to good. Atinambovhera tadiscussa nezvenyu pano isu tachitaura nyaya yemwana uyu kuti no Thomas uyu ndiye anga achifambisa information andika ati iyama yacho akabva mangotaurawo pano ndo zvamadiwo zvaangondiudzawo ini pano chete. Inini Thomas anatomgondiudza kutoti iyama kutotanga chaiko Thomas akatonyatsongondiudza kuti munhu wokumusha kwedu. Aiwa inini kwandiri hangu akati hama yavo chero panapa azoti ihama yekuti ndeye muraini haisi hama yepadhuze
atozozvitaura chero ipo pana muti koimima muchiti muri hama yake wani zvikanzi aiwa ndiri kureva kuti tiri hama yemuraini asi kwete yepadhuze dhuze yemuraini mumwe chete kwete zvokuti tiri hama chaidzo chaidzo atozvidzokorodza even ipo pano munogona kuzodzokorodza yenyu life but anyway hapana chakaipa anyway ini nangu ndatadza mazimbabwenzi ndatadza kuti choita sei andizivi kuti vanhu vese tine magroup maybe there is room for everybody on Facebook vasikana there is room for everyone on Facebook azvimbogoniwe just imagine kuti how powerful can we become tikamboti vanhu vese vane magroup avo tichiinda kunosapotana avo vatanga kuita nyaya tunosapotana avo vouya votaura vodiscussa nyaya tunosapotana how powerful can we be other than kuda kungotsvaga kuti tingosvibisirana nekungotaura the lucky part of vamwe vacho vanenge vakahwanda nemaghost account ko isusu vanenge vasina kuhwanda nemaghost account we are the unfortunate ones always always because tinenge tichibuda nemafesi edu anomaona maghost normally they always succeed because anenge ari maghost panguva iyoyo tongoti patime iyoyo they succeed anditika but ikisucceeda kwacho hakuzotandoziva inini hazvigari zvakadaro hazvo ndozvandoziva anomaona but tinenge zvisina kumbonaka antimaona but anyway no one can stop regi vamwe nomwe anongoti yavanoenda at least you have cleared chiyo mataurawo zviri pamwoyo penyuwo indataura Thomas auya tandangoparira nje Thomas auya akadiwo akataura nyaya yacho pano anomaona akataurawo kuti I believe in screenshots zvawataura nezita rako ndinokuscreenshota for evidence mascreenshots tinenge tinawo pane pandatoona rati mukondo uyu achitoseka zvake pane umwe munhu ati Mrs. Melly manyora wani kuti ihama yacho mataura nehama yacho ndikati ndataura nehama yacho ratu yakatisa malaughing emoji ndataona hamwe kati ndikati uyai kulive uko timunzwe hama iyo ndoda kuifonera akauyawo pano zveshuwa saka ndisingazozivi kuti comment ndozonodhiletwa here because ndapuruvha kuti kana ndataura ihama yacho ndataura naye kuseni ndapuruvha hanimaona but unenge watofambiswa kunzi chii aiwa kunyepa vangu vachinyepa antimazviona for the why ndozonyepera chii naimi hapana ndowaneipa zviri hapana saka but handitombobhlema kana iye ndingingiri anonzani Thomas handitombomuvenga because munhu angashodawo kubatsirawo pane mwana waanoziva ari kutambudzika saka ndofunga angotiwo maybe mwana pakutambudzika because akaituna sisi pake sisi pakatiza ndizvo zvodei vaisawo disclaimer because sure chokwadi ifoni ingadei vaisawo disclaimer because wona nyaya yacho kwayakuenda yakurwisanisa vanhu yakutemesa vanhu musoro yakutocreata gap enmity pavanhu nenyaya yekuti vatadzavo atingavashoriwo vanga vasina kuzvifunga panguva iyoyo andiona dei vangoisa disclaimer yekuti guys it's a drama, this is dramatization antimaona tikadei tadi vanhu vangozoti aiwa idrama zvino yatopusanisa vanhu musoro nenyaya Let me tell you what is going to happen now, Melly. Pane vanhu vachazobudisa mavideo evana vari kutambura chaiwo. And no one will believe. And people will ignore. Yes. True. We ignore completely. Kunyaso ignore chaiwo kuti aiwa ndevaya veskit. And yes, ivo vanhu vatumira that skit ka vangade vanyatsotudza kuti aiwa iyi skit. Because kana vatospoilira vamwe vana vazhinji. Ndizvozvo. Ndizvozvo kutospoilira vana vachada kuzobatsirwa mangwana vachimudza iwa ndo vaya veskitika vanoplaya Nherera, let them play Nherera vari kutya and yet vana ivavo will be needing help yakatosimba ameno vaona mwana achirumwa nembwa chaiko chako ndichatoti skit I will not anditirimuke kana kutirimuka ende musatombonditumira zvenyu unless zvauya nokuZimbabwe community kuno because that's where I'm a treasurer uko ndokwanisa kubatsira but zvokuti zvangonzi zvatumirwa hanzi batsirai mwana kana ndokutokudza kuti ari kurumwa nembwa iskiti but akoma kana muchida kuita zvinhu chakanaka musatarise kuti vanhu vanoti kudii musatarise vanhu kuti vanoti kudii itai zvakanaka inimi God will clear your name will be cleared musatarise vanhu kuti vanoti kudii people they always talk whether maita zvakanaka inzwai whether maita zvakanaka kana zvakaipa people will always talk musatarise vanhu kuti vanoti zvakati imimi continue doing good chete siyai vanotaura vataure siyai vazvivigire macases avo pachavo pamusoro poupenyu hwavo imimi itai zvakanaka chete
Anzi, we know to UK. Okondakitana na Thomas saka makuteta ka group kokuba okita umbava. Inini manje ndichibava kubi. Shwa bila vanhu vanenge vachizvitamburawo vamwe ndokubatsira ungabira kutorera munhu ari kutambura wobva wamutorera nyangwe dei ndikana ndimiwo. Zvakaoma. Alright. Ndaswera ndisingatombodikana kuenda paFacebook. It's all bullshit, honestly. About Facebook, but I don't even want to read what is going on there. Because for someone to call me Bafa, and who's the Uroi? And you don't go to Canada, this is a Uru show, and I don't know Tenga who is it. Can you lose out in Bafa? No. Alright, Iri Bova Koma, thank you very much anyway. Thank you, Mr. Shisam Sora Shinabasa. Thank you so much, my just to air my. Alright, alright. Sure. Vanhu vanenge vari vanhu vakuru manje anomukunzwa kuti she's saying vataura she's over 50 pamwe munhu anenge achitomuti uri mbavha iweweka pamwe mwana zera remwana wake anenge ane 22. Come on guys, look at it. Ndimai vake vanenge achiudza kuti uri mbavha iwewe ugofunga kuti ugoexpecta zvinhu zvakanaka zvinoitika mukati meupenyu hwako uchiudza zera ramai vako kuti uri mbavha iwewe. Facebook yacho yaipa. Amen. No, handiziva hangu. Tukuzvinyanya, I think. Tukuzvinyanya, I don't know. Tukuzvinyanya. Vamwe vacho tinenge tichiudza zvese zvinokutukaka hatina kana mazera nawo nokuti even Bible charinoti respect your elders. Tisina kana mazera nawo tinenge tichishamamira muchara mangwana you see zvinhu zvachange zvakubhajira woshaya kuti zviri kufamba sei. Izvo zvinhu zvatinenge tichiita izvo zvizvi. So guys, anyway, thank you very much guys. Ndonyaya ndauya nayo saka musazvinetsa henyu. Hanzi it's a skit. I'm going to go and delete the post. Hanzi it's a skit. Handitika morara munyasha hatindirire mberi nekuita zvakanaka. Please regai nditaure once again. Kana handitika muri pano handitika wauya pano uchiti uri kuda kuita mudiaries kana turi kuda kubatsira umanikidzwe, you are not forced to be pano pafamily diaries. If you see kuti zvechokwadi haukwanisi handitika kuti uve uri pano apana munhu akasungirirwa pano, you might as well you can just go posara vanhu vakuru. Inga takati group iri ndere machemberi nemadhara, ndere vanhu vakuru, ndere machemberi nemadhara. Imi vechidiki mune zvinhu zvenyu zvakarongeka, you can still go kune mamwe mabhuku kuna namvenge noThomas Tichanje uko monotamba ikoko handiti mazvona monotamba ikoko mosi henyu machemberi tiri pano because tinoda ngove peace. We just want peace. Hatisi kuda kusvibisirwa group redu nezvinhu zvisina nebasa rese. Andimaona hatisi kuda kusvibisirwa page redu nezvinhu zvisina nebasa rese. So starting from now henceforth handika tikucha bloka vanhu vanenge vachiuya nezvinhu zvavo zvinenge zvakasviba papage pedu. Handitika katirambi kuti misunderstandings aripo but anoadresswa ine mena yekuti vanhu munonzwisisana munowirirana. Handitika not zvokuti unobva watotanga kutukirira kana kuthrowa maaccusations ezvinhu zvaunenge usina mafacts nazvo zvausingazivi simply because you hate that person. We will block antimazvoona atina zvoublock mbavha dziriko but padiaries pana pameli pane vanhu vanodi pane vanhu vanoningirira pane vanhu vano mbavha dziriko but panapa pane vanhu vanoningirira vano verify everything. Andiona pane vanhu vanoverify everything panapa mbavha dziriko but tine group rino verify pano. Antimaona we have a group that verifies everything pano revanhu antimazviona. Saka handizozivi wangu kuti zvinhu zvenyu zvinenge zvichifamba sei, tichange tichingoblokawo ndozvatichangoita. So guys, inini guys kanditoriwo business zvimwe zvinhu zvokuti ndasingabva kutomboya palife asina kuti regai ndiuye titaure nenyaya yemwana iyi vanhu vazive kuti kwai iskit ende nekuclarifya pano kuti hakuna munhu ambotoregwa mari yake, hakuna munhu ambonzi ndipe mari kana kunzi kune vanhu vanga vachitoda kubatsira ivo vari maindividuals kwete zvokuti diaries. Kana zviri zvokuti ndezvediaries zvinoda kubatsirwa kana team admin team yachona iyi panel yaapprova inondituma ini ndozouya pano. Kana ndazouya pano ndo pandinozotaura kuti vediwe pane nyaya yakadai paroda kubatsirwa munhu. Hantimazviona hatingoisi post kuti batsirai munhu mamudisa tina mapost tinongokanda ndoisa phone number ndosaka ndichikuti kana uchiuyawo nehaidi uchida rubatsiro nenyaya yako please put a phone number. Mazviona why I always insist hey munhu ati hide me mafumura namba yemunhu. This is what I'll be avoiding. Munhu anoiti hide me ndiri kutsvaga rubatsiro mari yerent ndo isa namba yako
kuitira kuti izva zvine nediaries indangoposta kana pakaita wanoda kubatsira akazvimiririra handitika anobata panhamba idzodzo zvinondipa haidi isina nhamba handiona ini ndokanda konzi panga pasina nhamba yakaenda kuna Sis Melly mari yacho ina dzinasiningikira ndadi yandawana ipapo saka kana uchiziva kuti uri pachokwadi wakamira pachokwadi uri kuda rubatsiro handitika inenge yatonzi kwana ndichizoikana chiti I'm posting your story handitika nyaya yako inenge yabva kuadmin team bati aiposta igroup akushaikwi munhu anogona kuti ngobatsira akazvimiririra handimaona please bring ine number ukaona usingandipi nenhamba yako ina ndikandi nyaya yako uya nenhamba yako kana uri parubatsiro chapo unoya negaidhi yako nhamba yako zita rako handika munhu anoda kubatsira anotaura newe vakawanda vari kubatsirwa ma-individuals nema-individuals zvatisingazivi siso uzongoona kuti nyaya makaisa yaya ndakazomubatsira ndini hanimaona totongotenda kuti indi wakaita hako basa handika so kana uchiri kunyara chichikonzi andonyara hama ina handikandi kana uchiri kunyara hama hausati wakuda rubatsiro handikandi ndokanda nyaya inenge yakakwana ine nhamba dzayo kuita kuti kana pata ndoda kubatsira munhu ushu chero ringave pamba chairo mapamba chaicho anoita 2 rand each ndoda kubatsira munhu utenga mapamba nhamba ngadzivepo kuitira kuti vakubate iwe direct handitika vakubate iwe direct zvisave nameli mukati because techimona zvimwe zvinaka asi zvokuti kwaitingawira pano tichitaura tanzi yevedu kune munhu adapa pamakatengei mapamba iyi munhu one anogona ngoti regai ndimutengere mapamba asi tine mukadzi wanoxi tadzo takaisa nyaya yemukadzi mumwe mudiaries pana pane mwana wakari pawheelchair mwana anogara nagogo iye ari kuno South Africa pamwe akangoninga kuwhatsapp ndikati sai nhamba dzagogo dzamai vene mwana wenyu vangoisa nhamba talina ngoti ndokumbura nhamba dzavo dzemunhu ane mwana nditenge mapambas just like that azvinei nevanhu vakawanda padiaries talina akangotenga mapambas acho akaendesa kupi kwaRarare anti muri kuona saka there's no need yekuti ndibayire life button kuti wedu ngatiite ikonde nditenge mapambas because mapambas anenge akachipa anti mazvona but ngapewewo nenhamba mari dzindeko ende kune yava vanotimerana ndla mari pane matreasurer ari pano pane matreasurer ari pano anobata mari mele haabati mari mele anongokuudzai zviri kuitika chete kuti zvazodai haabati mari inobatwa natreasurer mari ndio inotoriliswa zvese everything zvinoitwa nepanel kwete nameli I hope masikira zvakanaka ende manzwisisa muve neziva rakanaka kune vaya vari kunetsekana vaya vane makomenti enyu munomaziva mamuchikomenda mukufamba kwakasiyana kungave kupi kuti vanhu vari kubigwa mari vari kudai tinawo tamaona tamirira mangwana handi renyuwo tamirira ramangwana tinawo dondiwari hazvinetsi akanaka tinongochengetawo kuitira ramangwana no tatenda nyaya dzevanhu havadzizivi nyaya dzevanhu is only me panel iripo panyaya dzemari chete panyaya dzekubatsira let me pin this tatenda nyadzonzwisisa maybe asinyadzonzwisisa tatenda molini nyaya dzevanhu maadmini aya akwanzi havana access to nyaya dzevanhu ndosaka uchiona pasina nyaya dzevanhu dzabuda havana access to nyaya dzevanhu dzinouya kwandiri ndini ndinoona nyaya dzevanhu kuinbox ivo havana ivo vane chigrupu ravo maadmin aya risiri kwete repafacebook apa repawhatsapp kwavanodhiskasa nyaya dzavo saka nyaya dzevanhu havadzione ivo vanopinda chete panyaya dzecharity panyaya dzecharity ndopa vanopinda animaona panyaya dzecharity ndopa vanodii panyaya dzecharity ndopa vanopinda chete animaona panyaya dzecharity ndopa vanopinda chete havapindi panyaya dzevanhu kana kuti kudii because havatombodzizivi havatodzioni andimaona so ndonyaya ndaida kuti ndingotaura havapindi ende vhivi you were right waiona hama yacho yanga chiti hama ndanyepa here naivhivi ndanyepa here kwama muchitaura komenda kwacho kuti Sis Melly said talk to the relatives ndanyepa here haana kuuya here Thomas wacho ndanyepawo here pano ndarevawo here nima did I lie zvandangonyora ndizvozvo ndanyepawo here vhivi handina kunyepa zvandangonyora ndizvozvo I talked to him zveshuwa achiti ndiri hama yacho ndobva muraindi muchitiri hama nehama vanobva muraindi rekwamabhuku iroro hamene kwamabhubhupu hamene kuraindi ripi hamene ndozvandangotaurawo pano ndikadzokorodza kumubvunza zvakare pano muripo muchinzwa saka ine hapana pandareva nhema nokuti mazvinzwira kana wapa kujamba wozodzokorodza life uchavanzwa bhudhi vaya vachitaura hapana pandareva nhema
ndangotaura zvinhu zvaitika nezvandangotaura ndakataura navo zveshuwa hama yacho iyoyi chero vazoti avo iyi hama yemurai asi hama yacho and I'm not the only one antiona atoti ataura navo kuri kunzi kune 36 other people anoona 36 other people vari kutonza kutaura naye saka ina hapana nyimba ndataura naye zveshuwa kuseni ndamutaura naye machasi angu ndakusenderai ndakukandirai ndichitaura naye ani maona akauya pana mukwadza ndichitotaura nayeyo azvimazvinzwa saka hapana pandadiwo pandanyepa vhivhi ndangotaurawo zvinhu zvaitika ndozvandaiita ani maona so guys good night moorora zvakanaka tobatana zvakare muchikamu chinotevera bless you anditika